Nice.
tunakutenda mambo Yesu. Urena bahaya. Pia la baya setele muhai. Bikila mahindi. Shikana mahando. Dinosha miswa kwacho
Hallelujah. Come on, worship him. Come on, worship him. Hallelujah. Continue worshiping. Yabaya soti aliyamaha. Zoyi kandale yabaraka ya sutali yamaha. Uya biya rika zabata kali yamataka. Esuyeri yablai hayamaike. The power of God is at this place. Continue worshiping. Continue worshiping. Angels are moving at this place. Lift your voice. Riyamaya haka. Gloria baseta kaya maya libe. Akara sataya malia kondi kaya ba. Lukredia sutaya malia. Eka glory hallelujah. Glory hallelujah hallelujah. Eya mana hakaya sira makaya mite. Ori kaba ya baba. Eya ikana ya baba. Eya kla. Eya. Hallelujah hallelujah. Glory. Hallelujah. Hallelujah. Hey. Glory. Baba Sakayanda Masita Majuita Muno Shamisa
Ye kamasaya. Anoda kunzwa izwi rako, sumudza meso ako. Yare baba yandelele bosita biyandelele bosita mahanda. Come on, sing. Come on, sing. Yelele bosita mahandelele boshaka ya mandelele bos. Ayaka baba sita biyanda mahaso. Heka ya baba sika biyata. Meya kama sakayata. Kayere bosita biyata. Mazita wa masimose. Mazita we kunzwane kupindula minamato. We kama siki ya telo mohanda. Uno shamisa baba. Tunukutenda ibaba. You are the King of glory. You are the King of kings. Conquering Lion of the tribe of Judah. Tauya baba mangwana nano tunukupa imbiri. Tunukukudza imangwana nano. Tunukunamata ibaba. Tunukutenda ibaba. Bazita baba. Look at when the praises go high, your glory comes down. Tunukukurumbitsa ibaba. Tunukukupa imbiri baba. Amukovane ne munu ukuru wenyu. Amukovane ne munu mambo wenyu. Kanari baba mangwana nana. Glory be unto your name. Kuya baba basakayata mahanda. Bazita baba bedo. Musita la Jesu. Yaraba kasakayanda ba. Kumiande keya sita mianda mahas. Kerababo sakayata. Yerabo sakayamanda. Kerababo sita biande debo sikabayata. Mazita baba. Mazita baba. Sumuta moyo wako. Anoda kunzwa izwi rako. Anoda kunzwa izwi rako. Muzita la Jesu we Nazareta. Muzita la Jesu. Muzita la Jesu. Hallelujah. Tunakudzokera pamberi pa Mwari wa masimba ose mangwana nano. Izwi la Mwari rinoti, when the praises go high, kana tichinge tamurumbidza, his glory comes down. Ukaverenga izwi la Mwari zvakanaka, unonzwa izwi la Mwari chiti nguva nenguva vana veIsraeri pavaienda vachida kunosangana naMwari vaizvigadzirira chii? Vaigadzirira moyo yavo. Havaigadzirira nhumbi dzekupfeka, havaigadzirira michovha yekudhiraivha. Mangwanani anogadzirira moyo wako. Uti Mwari ndopa rumbidzo kwamuri. Mwari ndosimudza meso angu saDhavhidhi anoti rubatiro rwangu rinobvepiko. Ndichasimudza meso angu ndakatarira kumakomo. Ndichasimudza meso angu ndakatarira kuna Jehovha. Simudza maoko ako mangwanani ano, ungotanga kumurumbidza, chingotanga kusimudzira zita rake. Baba tinokutenda imangwanani ano, tinokuonga imangwanani ano. We bow our heads and kneel before your name, oh Father. Mazita baba. Kana uchikona kupfugama pfugama. Uti Mwari wa masimba ose ndinozvininipisa. Ndinozviisa pasi peruoko rwedu. Meraba kasakada bayata mahanda. Mazita baba. Tinokutenda ibaba. Makatendeka. Munoshamisa. You are the King of glory. You are the King of kings. Muri mutsene. Tiani wakaita semi. Hakuna wakaita semi. Piwa imbiri kudzwai. Makatendeka. Munoshamisa. Mazita baba. Kanari mangwanani ano. Tinokurumbidza ibaba. Muri mutsene. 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 Yakabadaka yasakada biata muhanda. Mayandere bosita biata kama sita bianda. Maya mutsene burukai munzvimbo ino. Maya mutsene regai kuti vanzira chiso chenyu. Maya mutsene burukai pakati pedu. Muzita la Jesu. Muzita la Jesu. Mazita wa masimba ose. Mazita wa masimba ose. Mazita wa masimba ose. Mazita we kunzwa nekupindura minamato. Muzita la Jesu. Karabaka sakata mikia telo mohanda. Kurababo sita biata kia mandarita muhasa.
mazita baba vedu mangwana nano tinokutendai iyemi musingagoverwe mbiri yenyu nemunhu iyemi musingagoverwe mbiri yenyu baba navanhu tinokupai mbiri baba tinokukudzai wamasimba ose. We worship you, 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 Father. For every knee shall bow, every tongue shall confess that Jesus Christ, you are the King of Kings, you are the conquering Lion of the tribe of Judah. Bazita baba uya mwewe utsene uruka mwewe utsene yabasita biyata mahanda mazita munoshamisa mazita makatendeka kayarebo sita mihanda mandeko masakaya telo mohaso mazita baba mazita baba mazita baba mazita baba mazita changamira muzita ra Jesu muzita ra Jesu muzita ra Jesu muzita ra Jesu. Mangwana nana tudodzokera pamberi pa Mwari wamasimba ose zvekare. Ukaverenga izwi raMwari rinotaura kuti Peter anobvunzwa kunzi unondida here. Peter anopindura achiti ini hongu ndinokuda Ishe, zvakanzi kana uchindida fudza makwai angu. Muizwi raMwari tinotorwa semakwai. Ndoda kurevei mangwanana ano ndikureva kuti vafudzi vedu varipo, baba varipo, nyange usiri kuvaona. Nezwi ratiri kuparidzirwa here toda kuenda pamberi paMwari wamasimba ose kuti basa remufudzi nderekutora makwai kuenda nawo kumafuro manyoro. Asi zviri kugwai kuti kana raenda kumafuro manyoro kuti kudya uchadya zvakawanda sei, mvura uchanwa yakawanda sei. Ndikureva kuti kudii mangwanana ano ndiri kuti zviri kwauri iwewe wauya muchechi mangwanana ano kuti uti mamhepo handichada, urombo handichada, kushupika handichada, urwere handichada. Zviri kwauri iwewe, usamirire mushumiri. Ndava kana tagadzirirwa platform yakadai zvakwana mangwanana ano toda kuenda pamberi paMwari wamasimba ose. Toda kudzinga mweya weurombe, mweya wenhamo, mweya wekushupika. Toda kuita chibhebhenenga. Usaone munhu, usaone tete, usaone bamukuru. That's a cheaper version yekuona Satan. Wona Satan ari iye umudze ndikutoda uri iwewe, ndikutoda uri iwe. Toda kuramba mangwanana ano nekuda kwevana vedu. Pane vakabatirwa zvibereko vakanzi mubate vana, asi kana ari mangwanana ano tiri kutoda muzita ra Jesu to face the devil head on. Handei pamberi paMwari wamasimba ose. Baba tinoramba namo, tinoramba kushupika. Vana vedu vakatorwa, mari yedu yakatorwa, pfuma dzedu dzakabiwa muzita ra Jesu. Tiri kuzviramba mangwanana ano muzita ra Jesu. Kayabasakata mahanda. Ndati anoda kunzwa izwi rako. Usatarira ari pa next door newe, ane nhamo yakasiyana newe, zviri kumunetsa zvakasiyana newe. Karabakasakadaba koriba sita mihanda meroka ya saka mahando. Baba tukuramba mweya wekushupika, tukuramba mweya wekushaiwa nezita ra Jesu. Baba taramba namo, taramba kudzokera kumashure, taramba kusaririra muzita ra Jesu. Baba muzita ra Jesu, baba muzita ra Jesu. Makatendeka Mesia, makatendeka changamire kana ari mangwanana ano yakabasa kadabita ribo sita mihanda mazita munoshamisa. Tiri kuzviramba Baba, tiri kupenga mangwanana ano. Ngavarorwe vanoda kurorwa, ngavarorwe vanoda kuchata ngavachatwe, ngavachate nezita ra Jesu. We lose them, we lose them, we lose them, we lose them. Vanorwara ngavarapwe, vanorwara ngavarapwe Baba, vanorwara ngavarapwe. Namavanga yenyu takaporeswa, kurobwa kwenyu kwakatigira upenyu nerugare. Baba, zvirwere hasisi zvedu, hatiinherite zvirwere Baba kunge mari nezita ra Jesu. Tazviramba Baba, kana ari mangwanana ano burukai muponesi, burukai mununuri, burukai Jesu. Ika Masaya, ika Masita, ika ribabusa yakabasakada, ika bosita biata mandaka sita bianda mayaka masota berabosiate kia bosita biata mandaka yata sitama kumayanda litokomasa. Mazita Baba, mazita mununuri, mazita mponesi, ezita ra Jesu, ezita ra Jesu. Tunoziramba Baba,
tunozviramba Baba. Kaya Baba yataka masata manda kasita mianda kura babo sata mahaso mande kosita biata ritoko masahanda mande kosita biata reto toriba yata mandanda kasayata marote kama sukumi handa kumayanda libokosa mazita Baba vedu mazita mwari wedu tinoramba Baba tinoramba Baba muzita ra Jesu muzita ra Jesu mapofu ngaone matsingatswe mbeveve ngadzitaure zvirema ngazvikwakuke nezita ra Jesu nezita ra Jesu. We take charge. We take charge. We take charge. Kayabo sakayamanda mikiatelo mohanda kuramosika ya bayata mahando mazita Baba tunokupa imbiri kwa yana Baba tunokukudzai kwa yana Baba mazita munoshamisa mazita Mesia mazita Mesia Yeshua HaMashiach tunokukudzai Baba muzita ra Jesu muzita ra Jesu. Hallelujah. Ukanzwa izwi ra Mwari pane parinotaura kuti for our weapons of warfare are not carnal but are mighty in the Lord in pulling down of strongholds. Hallelujah. Ko hondo yacho yabva kupi? Zviri kumbobva kupi? Kana tiri maKristu ngazvizikanwe kuti kana tichiuya muimba yaMwari kana tichirarama muupenyu we are being equipped for what? We are in war. We are in a battle. Upenyu hwemunamati ihondo. Usavarairwe uri muno muchechi uri kumba izwi ra Mwari rakuburuka unofanira kurwa kuti izwi iroro riwane chibereko mukati meupenyu hwako. Jesu aizoroverwa here pamuchinjikwa? Aizoparara here achimuka kuvakafa? It was a battle and today it's a battle. We have to fight. Toda kunamata munamato wedu panguva ino Baba avasi pakati pedu. Toda kunamatira munhu waMwari titi Mwari wamasimba ose tinokutenda ine muRevhi kwavari koko Jehovha pindirai pavari kushumira Baba pindirai makavapa mhuri makavapa vana zvese zvamukavaropafadza nazvo toda kuzviisa mukati memaoko aMwari. Ndachinotirwadza ndechekuti izvozvi kwavari so unonzwa matestimony achisumuka but panapa tiri kuadawo futi matestimony iwayo tinoda kuada. Why? Because tinofanira kugamuchira the anointing that is upon our Father. Ngatigamuchirei kuzodza kuri pamusoro paBaba vedu tirege kuita chijairira. Tinokugamuchira sei? Pakuvanyengeterera pakunamata kuti kwavari kushumira Baba zviratidzei. Handei pamberi paMwari wamasimba ose. Tinokutendai Baba nemuranda wenyu, tinokutendai nemuzodziwa wenyu, mazviita wamasimba ose. Tinokupa imbiri gwayana ra Baba. Ungafananidzwa nemi ndiyana hakuna, ungaenzaniswa nemi ndiyana hakuna. Baba namai mufundisi Chiyangwa kwavari kushumira kwavari Baba, Baba namai president Baba, kuzodza kwenyu ngakuye pamusoro pavo, kuzodza kunotyora majoko euranda ngavateererwe nemamhepo nezvikwambo nemwetsvina ngavateererwe Baba nezita ra Jesu. Zvavanotaura zviitike kuti zita renyu rigokudzwa, kuti ukuru hwenyu Baba hugovongwa. Kana ari Baba mangwananano tinokuongai, tinokutendai nemuranda wenyu. Mazviita Baba vekudenga, mazviita changamire muponesi. Jehovha ndiro zita renyu kudzwai. Muri mutsvene wavatsvene, muri mambo wamadzimambo. Muzita ra Jesu, muzita ra Jesu, muzita ra Jesu Baba, muzita ra Jesu Baba, muzita ra Jesu. Kasata mahanda mazita munoshamisa. Our last prayer todakunamatira maprojects ari pachechi inoi. Hakuna mumwe munhu anoanamatira kana isusu tikasaanamatira. Tukuda mari pakereke panapa. Tuda more than 5-10 million yekuvaka chechi yatuda kuvaka. Asi wewe neni tikaenda pamberi paMwari wamasimba ose akatendeka anonzwa, anopindura minyengetero yewakarurama. Izwi ra Mwari roti munyengetero wewakarurama une simba pakubata kwawo.
muzita raJesu. Haleluya. tobva tanyengetera izwi ranhasi titi mushumiri paachauya Baba mugadzirirei, mushongedzei. munamato waunenge uchiita ipapo uri kudhitemaina zvichadhipozitwa naMwari mukati meupenyu hwako sedunga munhu. kana tikanamata tichirevesa, Mwari anoburuka murumbidzo dzake. handei pamberi paMwari wamasimba ose. tinokutendai Baba, tinokupai mbiri Baba. You are the Lord of Lords, you are the King of Kings. mazvita Baba, tinokumbira pfuma panzvimbo ino Baba. Eweyo kereke ndenyu Baba, iri kuvakirwa zita renyu, iri kuvakirwa ukuru hwenyu, kuti imi mugokudzwa, kuti imi mugonamatwa muzita raJesu. mazvita Baba, mazvita makatendeka. tinokuongai Baba, tinokupai mbiri. kana uri mangwananano Baba, tinoisa zvivakwa izvi mukati meruoko rwenyu. takumbira sirivhari nanderama, makatikumbira uchapiwa, tsvaka uchawana, gogodza uchazarurirwa. tinokutendai Baba kana neshoko rakuya pakati pedu. mazvita Isho wamadzishe, mazvita Mambo wamadzimambo. tinokutendai mangwananano, tinokuongai mangwananano. mazvita Changamire, mazvita Muponesi, mazvita Muropafadzi, mazvita Murapi. Jehovha makatendeka, Jehovha makatendeka, Jehovha makatendeka. ndiro zita renyu kudzwai. zviwanirei mbiri, zviwanirei mbiri. kudzai zita renyu, kudzai zita renyu, kudzai zita renyu. muzita riri pamusoro pamazita ose, zita raJesu. tibatanidze maoko takamira kudaro muzita raKristu Jesu weNazareta. haleluya. aiwa, unogona kuita zvinopfuura ipapo. mheremhere inobohwa Satani muzita raJesu. tati tiri pahondo, munhu ari pahondo ngaave active. kana tiri pahondo ukaita zinyekenyeke unorohwa nemuseve, unofanira kurakidza kuti uripo. mamhepo ari kubva pana uye asagare pauri iwewe. nezita riri pamusoro pamazita ose, zita raJesu. haleluya. tinoda kugamuchira vatungamiri vedu tichiri takamira kudaro. tina mufundisi vari pakati pedu, baba namai mufundisi Mavhunga vari pakati pedu. ngativagamuchirei muzita raJesu. haleluya. asi hamusi kuona zvandiri kuona nhasi. gogo Mavhunga vari pano, gogo Mavhunga vari pano. tarira uone ruoko rwaMwari, tarira uone ruoko rwaBaba, tarira uone ruoko rwaBaba, tarira uone ruoko rwaMwari, tarira uone ruoko rwaMwari. kuimba ndinoimba, kuimbira Mwari, kutamba ndinotamba, kutambira Mwari. haleluya. aiwa, tiri kuona kubata kwaMwari. hazvinakidze here gogo vanga vakabatikana, asi Mwari wavarapa vava muno. tinokudza Mwari wamasimba ose. murapi ari pano, the healer is here. tinoda kugamuchira zvekare ana baba vedu vari pano. tina baba Pastor Mukobvu, tina baba Pastor Mabasa. yes, muzita raJesu ngatirambe tichibatanidza maoko. yes, baba namai mufundisi hove ngatibatanidze maoko. baba namai mufundisi Marufu. yes, gogo Murimirwa ngatibatanidze maoko. chingofarirai vanhu vese mukati meimba yaMwari muzita nemuropa raMambo Jesu weNazareta. tina gogo vari pano muzita raJesu. haleluya. batanidzai maoko, batanidzai maoko. toda kutenda Mwari wamasimba ose. toda kutenda ma-elders. baba manhire ndiri kuona vari pano. ngatibatanidze makamirira board of elders and board of administration muzita nemuropa raMambo Jesu Kristu weNazareta. tiri kuona kubata kwaMwari kunoshamisa pakati pedu. ana gogo vese vari mukati meinoimba ngatibatanidze maoko tichivatenda muzita raJesu, muzita raJesu. toda kutenda zvekare ana baba nanamai, vazvari nevazvarwa vari pakati pedu. tibatanidze maoko tichivagamuchira muzita raJesu. youth muri pano here? aiwa, handina kunyatsokukuona iyuthi vakatengwa neropa regwayana. hold on. baba mufundisi Gwatidzo,
Hazvireve kuti vanhu vari muno mabhawa havaziye. Hazvireve kuti kunofarwa havakuziye zvenyika ino. Asi there were a special people vakadanwa, vakadaira, vatsanangurwa, bound to heaven. Youth muri mono here. Muzita raJesu, hallelujah. Mazita muzita raJesu. Tinogamuchira iye watiunganidza, iye ishe wamadzishe, iye mambo wamadzimambo, the King of glory, the Lord of lords, the conquering lion of the tribe of Judah. Kamasata vatimugamuchirei muzita riri pamusoro pamazita ose, zita raJesu. Hallelujah. Yes, anonzi chamahaka yeye. Kana agara mauri hakuna mamhepo anogara imomo. Kana apinda mauri hakuna chikwambo chinokubata. Kana manhambara akasarenda, Dagona akasarenda, Buddha akasarenda. Anonzi the King of glory, chamakwatanure, Jesu muchinda werugare, ibwe ichitedza. The Prince of peace, the King of kings, conquering lion of the tribe of Judah. The lily of the valley. Woo! Yeah. Mweya mutsvene ari pakati pedu zvekare, the Paracletos. Aiwa, ngatikamuchirei mweya mutsvene anonzi anokomera nekukomera kukuru sezvinodiwa nababa vari kudenga. We may take our seats. Thank you so much. Thank you so much. Praise and worship muzita raJesu. Hallelujah. Tinoda kufamba nenguva dzedu kuti tinzwe shoko raMwari, kuti Mwari vanodei pakati pedu. Hallelujah. Achikudzwa Mwari wamasimba ose. Ndandi Mwari anogona, Mwari anotiwanira nyasha. Amen we. Ndichiverenga izwi ndine kunzwisisa kuti kana tagamuchira Jesu hatiite problem inoramba iripo, kana chakaipa, kana problem yakaiuya ine expiry date. Ndawa tikatakura mukuru muzita raJesu. Hallelujah. Ndati tichinogadzana kudai tikwanise kuonana. Vaenzi vari pakati pedu, ndikakuonai ore nekusumudza ruoko. Vaenzi vari pakati pedu, sumudzai ruoko tikugamuchirei the faith alive way. Ndikuona pane vamwe tinogona kusumuka patiri. Thank you so much. Tikugamuchirei zvakasarudzika. Sumukai henyu, hakonai kutya. Mumba maMwari mune mufaro usingaperi muzita raJesu. Ndikuona avo ngativagamuchirei. Tirikuona mumba maMwari makapfuma. Aiwa, ngatibatanzei maoko vari pedyo navo. Shake them the faith alive way. Handitika ngativagamuchirei muzita riri pamusoro pamazita ose, zita raJesu. Hallelujah. Oh yes, oh yes, oh yes. Ndiri kunzwa futi kuti panapa tine vanhu vabva kuUK vari pakati pedu, asi handisati ndanzwa kuti ndanani, asi vakasumuka. Zvinogona kutibatsira. Vana vepano asi vanga vakafamba, asi chinhu chakanaka kuti kana vakangosumuka pavari tinovagamuchira nekukudzwa kwavakafanira muzita nemuropa ramambo Jesu Kristu weNazareta. Tinokumbira kana varipo vasumuke. Tikugamuchirei, tikurakidzei kuti tine rudo nemi. Tinokudai kwazvo. Tiri kuona ava vari kusumuka. Kune vamwe here zvekare? Aiwa, ngativagamuchirei muzita riri pamusoro pamazita ose, zita raJesu. Hallelujah. Thank you so much. You may take your seats. Panguva inoi ndoda kuti timhanye nenguva yedu, tinzwe shoko raMwari kuri kudziya, tikasire kufamba. Ndichakumbira tibatanze maoko. Sekretari vedu vachiuya nezviziviso zviripo muzita raJesu. Hallelujah. Pane mota iri panapa iri kunzi ADK 6306. Hanzi endai munotarisa mota yenyu nekuchimbidzika. Ndofunga kune zviriko zvinoda kuti zvigadziriswe. Yanzi ADK 6306. Handizive kuti imota yerudzi yakamira sei. Chiziviso changouya. Ngaticherechedzei mota dzedu timhanye ikoko tinogadzirisa muzita raJesu. Hallelujah. Batanzai maoko. Vachiuya sekretari vedu. Hallelujah. Tinoda kutenda sachigara watipa mukana wekuti tizivisane kuti tichange tichifamba sei. Tinoda kutenda mangwana izuva redu rakatinakira. Tinowana nguva yekutsvaka chiso chaMwari, toswera tichinyengetera takazvinyima zvokudya, tosangana na 6 o'clock.
topeta zuva nomunyengetero. Chitatu Wednesday Bible study inenge ichipfuurira mberi, Mwari vachititira zvakanaka. Tinosangana pano na 6 o'clock. Saturday ma-practices anenge achipfuurira mberi. Then Sunday, this Sunday is a special Sunday. Hallelujah. Inenge iri Holy Communion Sunday. Hallelujah. Ndinotenda vari kunyanya kufarira Sunday ende vaya vakabhabhatidzwa vhiki mbiri dzapfuura idzi. Hallelujah. Mukana wenyu wokuti muuye makazvigadzirira tiite partake mu Holy Communion muzita raJesu. Amen. Nechikonzero ichocho tichange tine one service inotanga na 9 o'clock. Ngatibatei nguva, muri kungoona kuwanda kwatakaita nemacheya kushomeka kwawo, kuwanda kwevanhu. Zvakanaka izvozvo nokuti vhangeri riri kuparidzwa muzita raJesu. Amen. After the service ndo paya pakataurwa namama kuti tinenge tine a special Sunday again. Tinenge tine family lunch. Musauya nezvikafu kana tuckshop. I'm sure tine takamboivhara tichida kuti mutenge sadza, nyama, magreens, zvese zvinenge zviripo. Vaya vanoda utano zvinenge zviripo. Ndanga ndichibvunzana nefinance committee kuti maprice anambobvudzwa makusena Pastor Gwatidzo. Ndazopuwa an indication. Hanzi chikafu chinenge chitangira pa $2. But depending nekuti wasarudzei, because pane a variety of things. Matumbu, mazondo, roasted, yakagochwa, zvese zvinenge zviripo ipapo. Saka depending nekuti wasarudzei, zvinotangira pa $2 kusvika ku20 ameno. Nekuti ponongo chingowedzera dishi rako, madhora anenge achidi achiwedzerawo. Asi ngatizivei chinhu ichi, haisi nyaya yedumbu chete. Idonzo rinana amai kuti honai macheya edu akusakara, mamwe eplastic aya ari kubreka zvakanyanya, hameno kuti weight yedu here kana cheya zvayo isina kusimbawo. Amen. Saka varoda kureplace macheya iwayo. Saka chinhu chakadai ngachisupportwe ine mwoyo wese. Ngatiuye takagadzirira musi weSunday towana nguva yekufellowshipa tichidya pamwe chete muzita raJesu. Amen. Last week takadeedzera muchato kokutanga. Ndaikumbira vana vedu vasumuke nguva ino zvakare. Tinoda kutanga nokusumudza Takunda Yvette Ramwi auye kuno kumberi timuone. Wamilele wamilele Mungu wa baraka ni Yesu yawe. Wamilele wamilele Mungu wa baraka ni Yesu yawe. Yesu wa baraka, wa baraka. Yesu wa baraka, Yesu wa baraka. Hallelujah. Toda kukumbira Joseph Machemedze auye kuno kumberi zvakare tiwane nguva yekupemberera muzita raJesu. Wamilele wamilele Mungu wa baraka ni Yesu yawe. Ande fast. Wamilele wamilele Mungu wa baraka ni Yesu yawe. Yesu wa baraka, wa baraka. Yesu wa baraka, wa baraka. Hallelujah. Vavira vari kuti huyai tipemberere muchato wavo musi wa 12 October. Hallelujah. Nenguva dza9 o'clock. Muchato uyu ndanchiverenga kadi nhasi ndikati regai nditsanangure apa. Is by invite nechikonzero chekuti takawanda. Tikaenda tese munhu anotowisa mombe 3, 4. Hallelujah. Saka vari kuti ivavo vachakokwa kurepresenta chechi. Musauye nevana. Hallelujah. Ndinoona vanhu vazhinji vanoignora chiitiko ichi. Asi kana manzi siyai vana kumba kutaura kuti hakuna chikafu chavo. Uye pamwe vanozoda constant monitoring isu tichifana kufara, pane maswimming pool, pane zvakadai. Saka tinovamisa kuno kuti chechi ione kuti ava vari kuchata pachena. Nerimwe zuva vachanga vavatungamiri vekereke. Tinenge topupura kuti aiwa ava vakawanana pachena, vakawana ropofadzo kubva kuchechi. Hallelujah. Saka kana pane ane chikonzero chokuti kupembera ukusapfuurira mberi, unoyaona wakuru vekereke vanokubatsira, Mwari vachitira zvakanaka. Asi panguva ino ngatiwane nguva yekufara muzita raJesu. Amen. Tawanirwe nyasha. Hallelujah. Tawanirwe nyasha.
Haleluya. Zviro kwazvo tinoramba tichiwanirwa nyasha naMwari. Youth yandipawo chiziviso chayo pano yati musi weFriday 4 October vachange vane worship night panapa. Haleluya. I'm sure youth yabatikana makuseni pandandichitaura ndichiti vadikani tinenge tasangana nedambudziko riri kuramba richiti kure nechikonzero noise levels. Vavakidzana I'm sure vari mumagrupu emuMarlborough muri kuramba muchingoona tinechingoona zvichiflaitwa toshaya kuti topindura tichiti chiko. Vavakidzana vari kunyanya kuchema kuti noise kukereke. Saka makuseni ndandamboti paipai ivo havasi kuti musanamata, vari kuti ruzha. Saka ndandati sisi tinosangana manheru tobvisa zvedu mainstruments senge mangwana zuva rekunyengetera hatinodhonza munamato pasina mainstruments. Mwari vanotiwanira nyasha. Chitatu zvakare tinosangana tisina mainstruments. Mwari vachititira zvakanaka. Pane Bible students vane malessons avo panapa. I'm sure ndo panyanya kuzobva noise. Vanga vakuitawo morning service nemainstruments. Saka tichataura nevakuru vavo asi ndasiya ndarayira baba Mate kuti pavanongosvika achitovaudzai kuti ayo mainstruments anotomboisa paside. Iye Mwari anotinzwa. Mwari anoona mwoyo anotinzwa. Hazviri kuti vaupushe yekuti timhanye nebasa raMwari tivake kereke tipinde nekuti inzwaiwo kavadikani patakafamba tichisainisa mapepa vakatinzwisisa kuti pfurirai pamberi nekudi nekuvaka kereke asi mozoisawo masoundproof nei kuti tigarisane. Haleluya. Saka iko zvinova kuti taona kuti kereke munenge musiri kunzwanana nesu zvokutoti ivo vari kutsvaka kuti vati any other activity midweek inge isipo but isusu tiri kuti aiwazvo chamakomplena ruzha isu tinoramba tichinamata. Haleluya. Ndinotenda ndanzwika. Saka youth musabatikana tichaona kuti worship night tinoimisikidza sei Mwari vachititira zvakanaka muzita raJesu. Amen. Ndapiwa chiziviso chokuti pano wadonhedza mari. Saka kana iwe wadonhedza mari hatichataure kuti imari, hatichataure kuti nemufananidzo upi, ndo ichava identification yako kuadmin desk. Unoenda unotsanangura kuti mari yako imari uye yakamira sei. Mwari otitira zvakanaka muzita raJesu. Ladies finance team manzi musare mushuwa muri kuronga nezuva reSunday. Mwari vachitira zvakanaka. Panapa ndine yendingati tsamba ikadhi rabva kumhuri kwaChakamba vari kutenda. Nangoti kunyange baba vasipo regai ndiverenge nekuti miFaith Alive muri kutendwawo ndozopa kadhi kuna baba. Mwari vachitira zvakanaka. To the Faith Alive Assembly, we are immensely grateful for the resounding support you gave us when we lost our aunt. Vanga vasina kunzwa baba Chakamba vakarasikirwa nehanzvadzi yavo mavhiki 2 apfuura vakanovaradzika kumusha. Saka tanga tichito vabvunza kuti basa rakafamba zvakanaka here nhasi. Vakati zvakafamba zvakanaka asi titenderewo kereke vakavasapota munguva dzakadai. Tinoramba tichikurudzira kuti ngatisapotane munguva dzakadai. Special thanks goes to baba vedu vachiyangwa naamai Pastor Gwatidzo and family, as well as the new Marlborough North Cell. May the good Lord richly bless you from the Chakamba family. Saka vanga vasati vabata maoko vabate maoko vanzwa kunyaradzwa panguva dzakadai muzita raJesu. Amen. Maita basa sachigaro regai ndikudzorere mukana uno mupfuurire mberi nebasa. Batanze maoko, ngatibatanze maoko. Tibatanzire secretary wedu maoko muzita raJesu. Hallelujah. Atinoramba chida vanhu varambe vari live handitika takutopinda mizwi raMwari. Hallelujah. Ndazogadziriswa panapa vaenzi vedu vabva kuUK. She is a lady pastor. Vanonzi Pastor Musamba. Vantori nesangano kuUK. Aiwa munhu waMwari sumukai sori zvenyu hatina kunge tagamuchira full details. Toda kukugamuchirai pano tinogamuchira vanhu vaMwari zvavakafanira muzita raJesu. Hallelujah. Thank you so much. Hatina kunge tatagadzirira tamhoresa futi pastor lady pastor Hove vanga vari kuUnited Kingdom. Saka vakauya this week. Aiwa vanhu vedu ngativagamuchirei sumukai mama muzita raJesu. Hallelujah. Yes. Takumhanya nenguva yedu tinongoita zvinhu zvindofunga in 5 minutes tinenge tapedza.
but chinhu chakakosha chatinoda kuita inonzi toda kuita love offering. Amen we. Mverengo yezwi raMwari ndinokumbira muende kuna Exodus 10:24. Tichimhanya nenguva dzedu 10:24. Exodus 10:24. Verse 24. Zvino Farao akadana Mozisi akati, endai mundonamata Jehovha, asi makwai enyu nemombe dzenyu ngadzisare, nepwere dzenyu dzingaenda hadzo nemi. Makadaro tikuverenga rungano kana kuti nyaya iri muizwi raMwari yevana veIsraeri vakaita seweneni vari munyika yeutapwa yeIjipti. Vauda kuenda kunorumbidza Mwari. Mwari aburutsa izwi kuti vanhu vangu ndaona vashupika, ndaona vatendeuka, ndaona vashupika, ndaona vatambudzika, ngavachienda kunyika ichipikirwa, kunyika ine uchi nemukaka, Canaan. Saka ndo pavari kuverenga apa paakuzoverenga Moses atumwa naMwari kunoudza Farao. Dzokorodzai verse 24. Zvino Farao akadana Mozisi akati, endai mundonamata Jehovha. Hanzi endai mundonamata Mwari wenyu. Asi makwai enyu nemombe dzenyu ngadzisare. Asi makwai enyu nemombe dzenyu, pfuma yenyu. Hanzi imi mendai zvenyu mungori vanhu muchikambaira netuvana twenyu, asi pfuma, mombe nemakwai ini ndinosara nazvo as a stronghold. Imimi munongoenda sevanhu muchinonamata Mwari mungoriwo vanhu, asi pfuma ini ndichasara nani nayo. Handei tinzwe. Nepwere dzenyu dzingaenda hadzo nemi. Handei next verse. Mozisi akati, munofanira kutipawo mumaoko edu zvokubayira nezvipiriso. Hanzi munofanirwa kutipawo. Akubhega kuna Faro at the stronghold. Kwani munofanira kutipawo mombe dzedu nemakwai zvatinonodini? Zvokupisa zvatingandobayira Jehovha Mwari wedu. Zvetinopa zvatinganopirisa Jehovha Mwari wedu. Ndaa mutemo unoti hatisangane naMwari wedu tiri mushwi tisina chinhu. Vaizviziva Farao, nekuti kana taakuenda pamberi paMwari saizvozvi vaienda nezvipiriso zvavo nema-offerings avo, ma-burnt offerings avo, zviri zvipo zvatingauya nazvo mukati meimba yaMwari, nekuti Mwari anozvida. Mwari akataura semurayiro wake. Handei tinzwe. Zvipfuwo zvedu zvichawendawo nesu, hakungasari kunyange nehwanda rimwe. Akutaura manje zvakanzi zvipfuyo zvedu zvichaenda nesu, hakuna kana nehwanda richasara. Hakuna, hatisi kuda kuenda tiri mushwi, hatisi kuda kuenda tingori vanhu pamberi paMwari wamasimba ose tichingokambaira tisina chinhu. Toda kuenda tine zvatakabata kuti tigowana chekupa Mwari wedu. Handei. Nokuti tinofanira kutora kwazviri kuti tinamate nazvo Jehovha Mwari wedu. Hatizivi zvatinganamata Jehovha nazvo kudzimana tasvikapo. Hanzi hatizive zvatingadini? Zvatinganamate nazvo Jehovha Mwari wedu. Anga ane nguva Mwari yekuti dzimwe nguva vana veIsraeri vari murenje, kune zvinomuka, kune zvinoitika. Pane nguva yekuti vaenda vachinopirisa, dzimwe nguva vochema pamberi paMwari wamasimba ose, Mwari ovanzwa. Sezvatoda kuita kuvaka kereke yaMwari, haisi yedu, ibasa raMwari. Toitira Mwari wamasimba ose basa, tomuvakira kereke yake. Mwari wedu anotinzwa. Handei. Asi Jehovha akaomesa moyo waFarao, akaramba kuvatendera kuenda. Hanzi Jehovha aona kuti Farao akuramba manje, vamuomesa manje moyo. Ndo zvauri kuda, ngatichiitai zvauri kudi, zvauri kuda izvozvo zvekuti varambe. Handei next verse. Zvino Farao akati kwaari, ibva pamberi pangu, chenjera kuti urege kuonazve chiso changu. Hanzi chirega kuramba uri pamberi pangu Mozisi, chibva pano uende. Last verse. Nokuti nomusi waunoona chiso changu uchafa. Mozisi akati, mareva kwazvo, handichazooni chiso chenyu zve. Hanzi naFarao, ukaona chiso changu uchadi? Mozisi bva ati kudi? Mozisi akati, mareva kwazvo, handichazooni chiso chenyu zve. Hanzi mareva kwazvo, handichazoona chiso chenyu zve. Kandi ndo zvanga zvataura shoko raMwari rikati vaIjipita ava munodini? Hamuchazodini? Haana kuzviziva kuti iye ndiye achaparara nevanhu vani vake. So mangwanani ano tiri kuti kudiko? Tiri kuti toda kubvisa zvipo zvedu pamberi paMwari wamasimba ose. Mwari wamasimba ose atiitire zvakanaka. Taramba mweya weurombe neurombo, mweya wekushupika nekushayiwa.
tinoda kuenda pamberi paMwari wamasimba Ose tichiwanawo zvekupa, tichiwanawo zvipiriso zvimwe zvatingapawo Mwari wedu, nekuti kune dzimwe nhau dzinoda kubviswa pfuma, dzinogadziriswa nepfuma. Pfuma inotaura, Mari inotaura, Mari ine mweya wayo wainayo. Ndosaka muchiona unopa anoramba achipiwa, togogumbuka kuti sei ava vanhu vachiramba vachiita pfuma, sei vanhu varamba vachipiwa, ndavanopa. Mari inoteerera. Mangwanana ano Mari yavo inayo yawauya nayo iyo, Mwari anoida anoiziva. Malakai 3:10 anoti uyai nezvipo zvangu zvegumi kuti dzimba dzenyu musashayiwe zvekudya, mumba mangu musashayiwe zvekudya. Wapera mwedzi kudai kuti tirambe tichiwana zvekupa kuna Mwari wamasimba Ose, ngatiuyei nezvipo zvedu zvegumi. Hanzi zvegumi hazvisi zvipo zvekupa, but chegumi tinofanira kupa semurayiro. Mwari akati anoda chegumi. Itori hondo vana baba nanamai sezvatataura. Nhamo haingoenda chete, nhamo inotoda kurwiswa. Pane panoda kutaura, kozoita panoda action. Amen we. Aiwa imbowevha ruoko kana tiri kufamba tese tinzi. Pane pamwe patinonamata sezvatava tichita, nhamo ibva pano, nhamo yenda, chakazoti chinoti ndaisa pasi petsoka dzangu ndadii, handitika. Kozoita malevels manje ekuti nhamo yeye kana takuda kuiudza zvekuita, we start giving to the work of God. Tinotanga kusapota basa raMwari, tinotanga kuya nezvipo mukati mebasa raMwari. Basa raMwari patinosumuka, Mwari acharangarira nhamo dzedu, Mwari acharangarira kushupika kwedu. Ndopaipai pamunoona kuti Mari chaiyo ine zvimwe zvinhu zvainogadzirisa zvekuti mimwe minamato yako kana yanga iri 20, kana Mwari akuropafadza wakaita Mari, unozoona kuti unogona kusara wane mimwewo minamato 3-4 zvinoda Mari, unongochingodi inini ndo zvandiri kuda upfuma. Amen we. Usafungidzire kuti ndiri kutaura ndichiti handisi kuidawo, ndiri kuidawo, but pane zvimwe zvekuti tinongoramba chiti Mwari masikufize vana. Mari anagogo vamwe hatisi kutokwanisa kuchengeta ana mai vari kumusha kana kuvapa mari yefertilizer kana kuita sei ana mai vedu vari kubisha kumaruzevha uko. Amen we. Kushupika ikoko, kushayiwa pfuma. Amen we. Iro Bhaibheri shoko raMwari rakatikudza baba naamai misi iwande. Tinovakudza chete kwete nekuti amai makadii, aiwa Mwari vakuitirei zvakanaka, tinovakudza tichivapawo zvekudya, zvekupfeka. Kana vafara uko, zvinhu zvatinoitawo zvodii, zvosimuka. Kana zvasimuka munomu panonzi tiri kuda kuti bhara rechechi, pape panoti Dr. Hove, ndoda kukunyararidzai Dr. Hove kwatiri kuendawo. Ndoida kuti pamunoda kusumuka pape ndombotondini. Ndombotondini. Aiwa ngatibatanidze maoko. Hakusi kudada ana baba nanamai. Ma-declarations vanoita zvakanaka Dr. Hove, vanotibatsira muimba yaMwari, but voramba varivo here. Vekuti tikati tinoda chakati vanhu vese makutotarisa. Aiwa zvakanaka munhu waMwari, Mwari ngaaramba achikuropafadza achikuitirai zvakanaka, asi tiri kuti blessing iyoyo ngaizare muno mukati mekereke. Tinge takawanda muhabatapa. Amen we. Handisi kukutambisirai nguva, asi tiri ngoda kuchema pamberi paMwari wamasimba Ose tichiti zvimwe zvacho zvinoita kuti vanhu varambe vachiropafadzwa. Vanoti mukati meimba yaMwari mukashayikwa chinhu, vanopinza maoko avo muhomwe. Usaitarisire pasi yawinayo, ingave $1, ingave $2. Iwe kubva Monday kusvika Friday uri kutadza kudya lunch here kubasa kwako iwe? Uri kutadza here? Ngatitaurirane chokwadi. Hapana ari kutadza kudya lunch. You can sacrifice your lunch, but you can't sacrifice an offering to God. Saka mumwe munhu ari kunyepa asizovangeri. Ndizvozvo ichokwadi. Chaunoda uri kusevha wani. Musafungidzire kuti tiri kuti imba yaMwari yakasauka, tiri kuda mari. Aiwa, hazvisiri izvo. Tiri kutoitira iwe uropafadzwe naMwari wamasimba Ose. Mwari vakuitire zvakanaka. Mwari ndo vanoziya nhunha dzako, Mwari ndo vanoziya nhamo yako. Tingataure takabuda ziya panapa, but pane pamwe panoda kupindwa naMwari pasingadei isusu. Ndosaka Malakai akati ndichakurapa kana wabvisa offering. Hazvisi zvemari chete, zvimwe ndezvekuti ndichadzinga nhamo, ndichabvisa matambudziko, ndichadzinga mamhepo, vavengi vako vachave pasi petsoka dzako. Amen we. Venda unoverenga Malakai 3:10 ine mabenefits akawanda. Kana tichinge tauya nezvegumi zvedu nezvipo zvedu mukati meimba yaMwari. Ndingatambise nguva ndichakumbira vanofamba nemabhasikiti, magitara achirira nepraise and worship, Mwari wamasimba Ose achitira zvakanaka. Asati asvika ipapo ndichakumbira Gogo Mavhunga vakagara havo ipapo vatipo munyengetero wezvipo. Haleluya. Haleluya. Tinokumbira kuti mupote muchitiitawo munamatu.
tairwara asi ndofunga makatiponesa mukatiitira ameni. Saka achikotamisa misoro yenyu tikure kuna Mwama. Atinamatei, please ndapota, haisi ngeyemunhu, ndeyaMwari, yekutsvaga Mwari kuti zvinhu zvedu zvese zvifambe. Ameni. Ngative nekureita kumusoro kukuru kudenga. Muiti wezvakanaka Jehovha, hakuna wakafanana nemi. Tinoda kuti titishe, tinoda kuti tifanane nemi Jesu, nokuti hakuna. Baba vangu makatiitira runyamu patanga tichikura, patanga takasesa nema dzewaini. Ishe wamasimba ose, kwatinobva kure, asi ndinofara nekuti munofara kudawo vanhu vose. Ameni. Ndinofara nevakuru vebasa vakutiporesa sezviri kuita vazhinji. Amen. Tibatanidze maoko tichitenda nemunyengetero. Vanopa zvipo zvedu ngatitange kufamba. We can sing. If you know the song, let's sing together. Kufanana nemi, handidi kufanana nemi, handidi kufanana nayo. Rapai moyo wa, one more time, handidi kufanana nenika, handidi kufanana nayo. Doda kufanana nemi, oh doda kufanana handidi kufanana nenika, handidi kufanana nayo. Oh
kusumbuka ngatisumuke batikagara ipapo. One more verse. Let us sing together. Moyo, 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 moyo. Moyo, unoda, dimi, unoda dimi mwari. Rapi moyo wa, rapai moyo wa, rapai moyo wa. Moyo, moyo, kufanana doda kama se doda kufanaje. Can you lift up your voice and say with us? Oh, doda kufanana doda kufanana na je, kufanana na je. Tifarire Elder Kachowa vatichera zvakanaka nguva yose. Ngatifarirei our elder, ngativafarirei. Thank you so much. Ndauya pano kuti ndingotaura zvinhu zviviri zvekufara. Chekutanga, manzwa gogo Mavhunga muranda waMwari vachitaura kuti minamato yenyu yakavabatsira chose. Mwari vakatinzwa sechechi, vakamutswa panhovo yekurwara. Vanga vachida, ndiri kuona kuti she is still very emotional. Asi vanditi nditendereiwo chechi kuti Mwari worugare, Mwari wenyasha zhinji akuitirei sezvamakatiitirawo. Faith Alive, ngatitendei Mwari unorapa, anoporesa muzita raJesu. Hallelujah. Thank you so much. Chimwe manzwa secretary veboard, our church secretary baba muchika vaviri vachitaura nyaya yenoise. It's true, the people are now threatening action illegal. Isu ngatichiregai kupa baba vedu, baba chiangwa maproblems. Anditika ngatichingovai vanhu vanoshandisawo wisdom. Pane panoda kuti tiite noise nevanhu, pane panoda wisdom. Naika apa ngatichishandisai wisdom. Toti Pastor Mazara, mongoshanda musina mainstruments hatifi. Vanhu vese vanongouya mufirst tent tonamata takadaro zvotiita zvakanaka, nekuti vati exempta Sunday. Iyo Sunday yacho to manage volumes edu kuti ave user friendly kuma neighbors edu. Chinoitika ndechekuti zvaitaurwa nababa the last Wednesday, our plan haisati yasainwa. Vakaita petitions, plan yedu inonogarirwa kumberi petitions. Pana ari kubata yoramba kuzosainwa. So ngatingovai vanhu vakati ngwarei, hanzi neshoko raMwari tingware sei? Senyoka yakachenjera. Hanzi unogara pamba ne 10 years hana dzevamwe. Every Sunday he will be here. Saka tovanamatira pakufamba nekuti mamwe acho road travel mandinzwa. Vane vachiti vakapedza kuparidza kwavapedza usiku service yemanheru vanozoona kuti vofamba sei usiku ihwohwo kana mangwana kuseni. Izvozvo hatitauri nekuti kune vanoronga kufamba kwababa kune safety nesecurity muzita raJesu. Hallelujah.
Ndichitaura nehama baba chitauro. Baba mutya vari kupi? Men's fellow, couples. Men's fellowship. Baba muzilikazi. Ndikati takaona Kingdom Life KLC. Vari kuDubai. Pana akavaonawo? Ndikati isune KLC hatisiyani maningi. Ivo vanotozviziva kuti havati wa munhu waMwari handichatauri zvakawanda. Vatoti hanzi vakatoronga. Tinoda kumboenda kuzuva kwarinonyatsopisa kuoiri chaiko. Mbuya chiri munhu hamurambidzwi kuinda kuDubai. Muchinorayira vana mai mutya vakasaisidikidzi. Handiti? Naidhokuta we zvakaipa. Totakura chembere dzedu ka. Yes. Thank you. Ndichida kungotaura chete kuti baba namai chitauro vari bedzi kuDubai. Vakaropafadzwa naMwari nemwana mukomana. Uyai naye baba namai muchibva matora nzvimbo yenyu. Amai, masteps ndikakunyanyirai. Uyai zvenyu naye, uyai naye. Ndipewo maiki yaBishop. Last time handimakona I said to someone, maona Bishop chitauro vachiti mai chitauro kwirai panapa. That was prophetic. Pane zvavaitotaura ipo paya. Uyo mwanakomana uyo. Mwari ngavafarirwe. Hallelujah. Ngati vafarirei pamwe achatudza kuti anonzani. Zvotiitira zvakanaka vamva vatora nguva yese. Ndo mushumiri wedu wezuva ranhasi. Muzita raJesu. Hallelujah. Hallelujah. Ngatiroverei our elder maoko, Baba Elder Manire. Tinogona kudarika ipapo, ngativarovere zvekare maoko. Thank you so much, Elder Manire and Mama. Indeed, I want to appreciate my dear wife, my friend, Chido. Yeah, we're blessed with this. During the operation, it was not easy, but by the grace of God, kana runda racho rakaita wanukiranga rapora. Totenda Mwari. Thank you so much, Mama. Ngativaombererei zvekare. Regai ndipe zvakare rukudzo neremekedzo kuna Baba Eldanira nedare ravo rose ravanoshanda naro. Ngativaroverei maoko muzita raJesu. Amen. Baba Mfundisi naamai Mavunga, servants of God, we honor you, we appreciate you. Muzita raJesu. Amen. Baba Mfundisi Batizo and Amai, God bless you. My brother Nkoma and Amai, appreciate you. Pastor Mabasa, Dedendi Mai Ove, we appreciate you. I can see Gogo Wangu, my Gogo Murimirwa, thank you so much, we appreciate you. Mama Marufu, God bless you. In the mighty name of Jesus. Amen. Ndoda zvekare kupa rukudzo neremekedzo to the all pastors vanisina kumenshena mazita. Mwari vakuitire zvakanaka. Tiri vabati tose in the Lord's vineyard. Muzita raJesu. Amen. Ngatigare zvedu pasi. Thank you so much, praise and worship. Amen. Ndoda zvekare kuappreciate servant of God Baba Kachowa. Thank you so much for leading us to this far. Ngativarovere maoko muzita raJesu. Amen. Hallelujah. Regai ndipe rukudzo neremekedzo rwangu kuna the bishop, the reverend, the apostle of this place, Baba namai Chiyangwa, Baba namai president in their absentia. Vanditenderawo kuti ndimire patsoka dzavo muzuva rinonzi nhasi. Ngativarovere maoko noku appreciate the good work. Tinogona kudarika ipapo, ngativarovere maoko nezita raJesu. Amen. I also want to appreciate Engineer Wushe vandiperekedza. God bless you, my brother, in Jesus' mighty name. Amen. Ndoda kutenda Mwari nokuda kwa Baba namai Chiyangwa, vafudzi vemweya yedu, vatungamiriri vekereke yedu. Ndinonzwa kutenda Mwari nokuda kwegrace dziri pamusoro pavo. Hallelujah. I still remember musi wa 17 May naadzimai vangu takaenda kumba kwavo kuna Crimea.
ya tikavaudza kuti baba toda kudzokera kuDubai. Pane hama yakati iri kuti provide resources to start a church. Saka tauya kuti muzotinamatira nokuti pai blessing. Vakatifuga mai mva vatinamatira namai. Mwari pari zvino as I speak nekuda kwegrace dzavo muDubai tine masangano 5 atinawo. Mwari vakatipa zvekare nyasha tikabuda muDubai tikanovhura kuBangkok, Thailand. Kune sangano ririko. 3.5 months, if not 4, I also traveled to Saudi Arabia. Kwane rimwe sangano ririko kuRiyadh. 2 weeks ago ndaiva kuUganda ndanga ndangokokwa kuzoshumira kwaiva necrusade. Ndiri ikoko I received another invitation yekutotanga sangano kuIndonesia. Saka ndakati rega tizozviona mukalenda yenext year. Saka ndinongotenda nekuda kwegrace dzababa namai chiangwa dzinongotendesa kure. Ngativarovere zvekare maoko muzita raJesu. Amen and amen. Basa raMwari rakakurisa. Vafundisi vari mumweya vandiri kuona mumweya vakawanda. Budikirai muite kuti basa raMwari riite sei rishande muzita raJesu. Amen. Ndoda kuti ndigoverane nemishoko raMwari. Ndichakumbira muverengi ativerengerewo kubhuku yaLuke chapter number 10. Mavhesi vhesi imwe chete, verse number 30. Luke 10 verse number 30. Then motibatirawo zvekare Exodus 33, 14 and 15. Munogona kuverenga zvenyu. Pavhesi ya 30. Jesu akapindura akati, mumwe munhu akabva Jerusarema akaburukira Jeriko, akarwirwa namakororo akamupamba nguo. Nditangidze. Jesu akapindura akati, mumwe munhu akabva Jerusarema akaburukira Jeriko, akawirwa nemakororo akamupamba nguo, akamurova, akaenda kunomusiya oda kufa. Zvakanaka. Exodus 33 verses 14 and 15. Jehovha akati, ini ndimene ndichaenda newe ndikupe zororo. Akati kwaari, kana imi mumene musingaende neni, regai henyu kutibvisa pano. Hallelujah. Mwari varopafadza kuverengwa kweshoko ravo uye nemuverengi muzita raJesu. Amen. Ndoda kutaura pamusoro penyaya yandatumidza kuti staying in the presence of God. Staying in the presence of God. Kana uchikwanisa kutaura chimbotaurira ari pedyo newe kuti staying in the presence of God. Hatisi kutaura zvokugara kumadheodheo kana kwakati, tiri kutaura zvepresence yaMwari. Chimbodzokorodza staying in the presence of God. Ndinotenda kuti kwatinobva, kwatinogara kana kuti kwatabva izvezvi zvimangwanani ano tichiuya kuno inzvimbo dzakanakisa. Isusu kwatinogara kana tiri kuDubai namai tinogara mufloor number 30. We are in the 30th floor. Hatisi kuverengera mafloors eparking. Pasi peparking pane 7 parking, koita gym, koita mumwe munoitwa zvemagetsi. Saka tiri kuti 30 plus 9 zviri kureva kuti tiri mu 39. Tinenge tichiona view. Hatisiri tiri padenga. Floor yacho, building yacho inoperera pa 35. Isusu tiri mu 30. Munonakidza amo kugara. But nzvimbo inonyanyonakidza kugara is the presence of God. Unogona kugara mu 50th floor kana mu 60th floor. Kana usina presence dzaMwari hazviendeki. Ndosaka ndoda kutaura pamusoro pe staying in the presence of God. Unongadai uchigara mukatsaka kakavakwa nemapuranga.
but kana uri mupresence dzaMwari zvinhu zvose zvinoendeka. Chimboti amen kuna Jesu. Kana ndichitaura nezve the presence of God, tiri kutaura when God is felt, God's presence is felt. Praise the name of the Lord. Munoziva here kuti kune dzimwe nzvimbo dzekuti kana ukafamba mutaundi munomu kana kuti kumamisha uri usiku kana ari masikati unongonzwa kuti panapa hapasisina kumira musha. Pane mweya unoita hound certain places. Kana mumigwagwa pane anonzi ma black spot. Even usingapazive kuti pa black spot paunongodarika uchidriver you feel kuti it's an unusual place. Praise the name of the Lord. Kana ukanzi wakaberekwa zvakadi ukapfuura nepane makuva usingazive kuti pane makuva unongonzwa kuti nzvimbo ino yaminu zvairi. Ungatadzako kuziva kuti pane makuva but pane zvinongokuratidza kuti wasvika panzvimbo yakasiyana nedzimwe nzvimbo. Praise the name of the Lord. Ini ndida kutaura pamusoro pe the presence of God. Hallelujah. Now kuti ndinyatsonzwisisika ndida kutsanangura pamusoro pemhando nhatu or 3 types of the presence of God. Hallelujah. Imboti amen kuna Jesu. Right. Number 1, ndida kutaura pamusoro penonzi omnipresence yaMwari. Word rekuti omnipresence is a combination of 2 words. The word omni and the presence. Omni zvinongoreva kuti all or everything or everywhere. So kana ichiti omnipresence iri kutaura kuti God is found everywhere. Ndo inonzi omnipresence yaMwari. God is everywhere. In every location, in every address, God is there. Hallelujah, hallelujah. Amen and amen. Izvezvi Mwari ari pano ndiye ari kuIndonesia. Mwari ari pano ndiye ari kuMogadishu, ndiye ari kuMozambique, ndiye ari kuDRC. God is everywhere. Ndo paanosiyirana naSatan. Because Satan kana ari kuEngland kuno kwako. Satan anoshanda nema anonzi ma principalities. Anoita delegated power. Munzvimbo ino amenoti Westgate or Marlborough munenge muine a certain delegate anenge achimirira kingdom ya Satan. Kana asipo iye ndiye anomirira Satan. Kana Satan ari kuEngland iye that principality, that territorial spirit ndo inenge ichiona ichipa feedback kuna boss. But Mwari wedu ari everywhere. Hallelujah. Kana akaporesa munhu pano anoona ngachitoporesa munhu kuEngland. Hallelujah. Ndo inonzi omnipresence yaMwari. He is everywhere. Just like the breath that we breathe. God is everywhere. Iti omnipresence. Omnipresence. Ndosaka David achiti kuna mapisarema 139 verse 7 to 10 anoti, where can I go to escape your spirit? Where can I flee from your presence? If I go up to heaven, you are there. If I make my bed in Sheol, you are there. If I fly on the wings of the dawn and settle down on the western horizon, even there your hand will lead me, your right hand will hold on to me. Praise the name of the Lord. Mwari uyu kunyango ukasiwa nevanhu vese, ukasiwa nemufundisi, ukasiwa na elder, Mwari haakusiye. Praise the name of the Lord. Iwe ndiwo ungatobva paari, iwe ndiwo ungatadze kuti recognize his presence, but he is everywhere. Imbonditira amen inopowa Satan. Hallelujah, hallelujah. Ukasvika ku UAE, I think nzvimbo zhinji dzine Wi-Fi, but kana usingazive kuti pane Wi-Fi unogona kunetseka kuconnecta kuti utaure nemunhu pa WhatsApp kana kuenda pa TikTok, pa Instagram kana pa Facebook. Praise the name of the Lord. Wi-Fi is everywhere, but zvakuda munhu ane ruzivo rokuti pandasvika ndinoconnecta sei.
baba eutamanire kusaziva hakuna kunaka. Udofo kana kuti ignorance hauzi right. Now ignorance chayakashatira, it's a silent assassin. Inokudya usingaziva kuti uri kudyiwa neudofo. Unogona kusaziva kuti hauzive. People who don't know that they don't know, they actually don't know that they don't know. Ignorance yakasiyana nezino. Baba kacho ukarwadziwa nezino unotonzwa kuti panapa ndarwadziwa, regai ndiende kuna dentist. Kana ukarwadziwa nemudumbu unotonzwa kuti hauzvina kumira mushe, regai ndiende kupi? Kuchipatara. But udofo kana kusaziva hapana paunomuka uchiti ndiri kunzwa kurwadziwa nekusaziva. Hapana paunomuka uchiti ndiri kunzwa udofo hwakandikomberedza, regai ndiende ndinotsvaga ticha andidzidzise. Saka kana usingazive kuti une presence yaMwari, unogona kudzingirirwa upenyu hwese naSatani nemadhimoni. Iye Mwari anewe. Kune vamwe enzi vakati vasingaziva kuti ukakwira bhazi pane a place that is designated for my luggage. Kana wapinda mubhazi haufaniri kuramba wakatsiga bhegi. Unofanira kuripa conductor orisa. Nezuro takatravela from Mvurwi using bus rinonzi Inter-Africa. Taichiziva malaggage achiswa padenga, but Inter-Africa ine maside portions paunoisa mabhegi. Takati tatravela 10 kilometers from Mvurwi, mabhegi akadonha ese edu chete, 4 pieces of luggage nestroller yemwana anonzi Mike uyo yakadonha. Zvese zviri 4 zvakadonha, zvevamwe vese hazvina kudonha, zvedu ndo zvakadonha. Ndikati the devil is a liar. Amen and amen. Saka kana usingazive kuti pane panoiswa malaggage, unogona kupinda nemabhegi ako mubhazi wakatobata. Ndo inonzi ignorance. Amen and amen. Ivava rino yawaita kuya pano pachechi nhasi wagonesa, because pane chimwe chinhu chauri kuzodzidza. Kune vamwe vanoti haindonamatira kumba. Yes, kunamatira kumba hakuna kushata, but uchasara uine knowledge iri stale, iri outdated. Kune vamwe venyu so vakapedzisira kuverenga vari grade 7 tubhuku twakanzi nhaka yeupenyu, hausati wambozvi upgrade. Nyaya dzako ndedzanatsuro nagudo dzanatarisai nanataurai, hauna new information mauri. Praise the name of the Lord. Saka paunouya kukereke every day, make it a habit that God, I desire to learn something new. Haufanire kubva mutenderino uchingodzokera just as you have come. Unofanira kuenda wabata chimwe chinhu 1. Praise the name of the Lord. Iko kusaziva ikoko ndokunoita kuti mahedheni vasatendeuke, vachingoti nomboramba tichingokuona uri the same. Hauna any metamorphosis, transformation iri kubva pauri. Kuuya kukereke kutsvaga enlightenment, kutsvaga kunzwisisa kuti Mwari ari kudei. Ukasvika mumba medu kana tisina kutokuconnectira wifi yandiri kutaura, unogona kutogara usina wifi. Pamwe pacho takamboti madza chingonyorai password inonzi chipassword parauta muise kuti izvi chida tinogona kukangana takutaura nyaya, munhu anongoona password oconnecta. Praise the name of the Lord. Kuuya kwako pano kukuconnecta kuna Mwari, the omnipresence God, so that zvese zvaunoda naMwari hauchamirira mufundisi, hauchamirira elder, wakuchita hurukuro naMwari muri vaviri. Vamwe tajaira spoon feeding, tinoda kunzwa Mwari wamufundisi kuti ari kuti kudii. Hapana dei rawakambonzwa Mwari achitaura muupenyu hwako wega. Amen and amen. Inini mai vangu vakakurira muSalvation Army. Pandaiparidza kuguru vekuCrusade, ndakazvitaura vakagara apa. Ndikati mai vangu vanga vaine nyembe vainzi Home League Sergeant Salvation Army. But hapana day 1 ravakamboziva kuti Mwari anotaura.
musi wandatendeuka inini muna September 1999 handina kuitirwa crusade. Mwari akauya akataura neni, akandirova ndokutaura neni, ndobva andiudza zvaakandiudza. Ndokuenda mumba mamakagara mama nemasisters angu nemukomana aichengeta mombe. Ndikati Mwari vataura neni. Zvikanzi Mwari kutaura newe nenyembe dzouhome league sergeant havana kubvira vaziva kuti Mwari anitaura. Ipapa vamwe venyu machembera muri muchechi, but hamuna pamakambonzwa Mwari vachitaura. Iye Mwari ainemi, the omnipresence of God. Mwari azere ari kuda kutaura nevanhu, but vanhu vari ignorant. Vanhu havazivi kuti Mwari ari kutsvaka vekutaura navo. Hallelujah. Praise God. In a type of the presence of God, it is called the indwelling presence of God. Now, indwelling zikureva kuti inogara mauri kana kuti matiri. Ndio iye atinoverenga kuna Acts chapter number 2. Jesu asati akwira kuenda kudenga, before his ascension, anotaurira vadzidzi vake kuti tarii here in Jerusalem until you are endued by the power from on high. Praise the name of the Lord. Jesu aivimbisa vadzidzi kuti vachazoita mabasa makuru kudarika akaita kana vane inonzi the indwelling presence of God. Bible rinoti vari muupper room, simba raMwari rakaburuka, mweya mutsvene waMwari wakaburuka, presence yaMwari yakaburuka, sendimi dzemoto dzikaburikira pane mumwe nemumwe, vakatanga kutaura nendimi itsva, vakapiwa simba. Praise the name of the Lord. Iyo presence yaMwari inonzi indwelling ndo yakaita kuti the same Peter akanga amboramba Jesu a few days ago amire achiudza vanhu kuti ndimi makauraya Jesu, akazara neuvepo hwaMwari nepresence yaMwari. Ndosaka Pauro achiti Christ in me, the hope of glory. Kana Mwari amatiri tava ugaro hwaMwari. Praise the name of the Lord. Kana uchifamba uine simba raMwari, nyika haikuone ise iwe any ordinary person, but inenge chiona uvepo hwaMwari. Ndisati ndamufundisi, kune vanhu vaitondita mufundisi, ndisati ndamufundisi, ndisingazizive kuti ndiri mufundisi, but vanhu vaiona uvepo hwaMwari hwanga huri mandiri. Amen and amen. Kana ukafamba ne the indwelling presence of God, you are invincible, because hausi kuoperate with your own capacity, uri kuoperate in the dimension yemweya mutsvene, the dimension of God. Praise the name of the Lord. Kune ma limitations atinawo sevanhu, but kana mweya mutsvene agara mauri, you start to do the impossible. Praise the name of the Lord. Kana mweya mutsvene agara mauri, ari kususpenda your own abilities, ndiye akuoperate in your life. Praise the name of the Lord. Ini ndinoramba ndichipa background yangu kuti ndakatombotengesawo mabanana. Ndaisitaura ndiri ku Uganda, ndakambotengesa mabanana pambudzi apa pamabhazi aenda ku South Africa. Zvinhu zvaoma, ndine presence yaMwari. Unoona kutambura une presence yaMwari kana usingagone kuishandisa. Ndakazovhurwa maziso, mwana wandikadzidzisa grade 4 anga ari mubhazi achida kuenda ku South Africa, ndiye akati se nepawindo makutengesa mabanana. Ndopandikaona kuti handisisiri inini chaiye, pane zvarasika pandiri. Ndikabva ndati pana andibatisa wandiri kumbotengesera. Ndakabva ndaenda necardbox iyoyo kuWaterfalls kumainway kwandaigarako, ndikaidya yese. Ndikati Mwari, simba remumandire ngarichiita zvinhu. Hapana kupera 3-4 months,
ndopakavhurika dhoro kuenda kuDubai. From the street of Mbudzi ndichitengesa mabhanana. Simba raMwari rinongoda kuactivatewa. Tinaro chose but vamwe hamuzizivi. Munoziva here kuti mombe dzinosungwa pajoko hadzitozivi kuti dzine simba. Unoona kamwana kegrade 1 kachiti kambandom kachiisa joko. Dai mombe yaiziva simba riri mairi haraimbotendera kagrade 1 kuti kaise tambo. Vamwe venyu tiri kutambudzwa nemadhimoni tisingazive simba riri matiri. You are not ordinary but extraordinary. There is a difference between ordinary and extraordinary. That extra makes the difference. Pana runyatsondinzwa zvakanaka. Haufane kujairirwa nemweya yetsvina kuti masatanisi atendeuka anoitira mari yeSouth Pauri. Every recruited satanist inotoona kuti yauya kuzoita mari yeSouth Pauri. Iwe uchiti uri mwana waMwari anotaura nendimi. Mwari ngaakuvhure maziso uzive kuti chiri mauri chikuru kudarika chiri munyika. You carry the indwelling presence of God. Hallelujah. Number 3, the presence of God. Pani inonzi the manifest presence of God. Amen and amen. Now, manifest the presence of God. Do inobuda at a certain situation. It is visible. Do you know what mamuka garemo mu? Unaona ngumini mapurisa. Imo mamuka garo. But kana pasha cho shika chaipo. Wanagona ku manifest. Imo mamuka garo. Mupurisa hangofika uniform cheti. Yokuti unongochungaona nekure koko. Uyo. But imo mamuka garo eso zvakatogara naye. Atozoti pastor utaura chokwadi. Ndrimo. But upon the right time, yaanozoita show up. Now, you know the manifest presence yaMwari iri kungomirira a certain situation. Zimwe nyaya dzinoitika muupenyu hwedu, it's a setup for God to show up. Hamuna kunizwa zvakanaka. Nyaya dzimwe dzinokutambudzai, it is a setup for God to show up. Mwari paanoita show up, ndo paanoita manifest. Muri kunizwa zvakanaka. Ipapa tikada kutanga kudeclare kuti manifest the power of God. Move. Ndo panoona kuti nemadhimoni ese akutobuda. Hazviro kuti hapo madhimoni aripo. But kana tazokomanda the manifest presence of God, ndo painobuda. Hallelujah, hallelujah. Now ndoda kutaurira mumwe mutendi muzuva ranhasi kuti chishuwo chaMwari ndechokuti ufambe uri musimba rake. Amen and amen. Ukaverenga book ya Exodus kunana chapter 19, Mwari vabuditsa Israeli vave pedyo neMount Sinai, vaIsraeri pedyo neMount Sinai. Mwari anotaura naMoses kuti go and tell the Israelites to prepare themselves. Nokuti ndoda kusangana nawo. Praise the name of the Lord. Israel yakaita ma preparation ambenga achitaurwa nemumwe mushumiri. Yakaita consecrate itself in preparation of meeting God. Mwari hango shikirwe chishike. You have to be intentional. You have to prepare. Ndosaka minamato yenyu isinganzwike. Sorry to say this. Kana wakuda kuita zvokusangana naMwari muprayer, plan nawo kuti uruda unoti kudii kuna Mwari. Be organized. Nyora kuti ndichatanga nepraise and worship. Wega urumba 3 minutes 5 minutes. Ndichatanga kutenda Mwari neupenyu nezvakati. Ndozotanga kukumbira Mwari muchato. But vamwe tinongotanga kuti muchato.
wajamba process dzese. You have to be systematic. Unofanira kuva intentional and prepare to heaven and come. Kana uchi prepare kunoona kuita kwa appointment na boss, kana ne girlfriend ne boyfriend yako. Watu mwari. Kangana uchinonoka kunosangana nemunhu uri pa grass uchinyatsoona kuti nda prepare, ndaisa perfume here, ndaita zvese here. Mwari ndo unongoda ngoti chere ndasvika. Asi vamwe vanhu vese uno prepare. Zvakanaka kuti usati watanga kutaura naMwari, rovoka nziyo so. Makanaka, makanaka, makanaka. Uri kukwezva Mwari, uri kugadzira atmosphere yekuti kana wakunamata zvakuyendeka. Vamwe venyu munotadza kunamata a 5 minutes prayer. Why? Because hauna kuprepare. Ndosaka uchiona kuti mukauya ku all night unopererwa nemashoko, so pa 30 minutes unenge watoti ichapera rini all night. Ukatarisa kurudyi kuriboshe unoona vanhu vachienda nemunamato vachichinja magiyo usha kuti chii ava ndo vanoonererwa. Aiwa, havasi kuonererwa, vaprepare kuti vaite an encounter with God. Praise the name of the Lord. So Israel yazviconsecrata, vanaenda mujinga megomo. Bible rinoti Mwari wakazviratidza nekutinhira kukuru, with fire and smoke. Israel kati no Moses, titaurirako naMwari, isusu hatisi kuda kuonana naye. Iwewe iva mumiriri wedu, be our spokesperson. Isusu Mwari uyu hatidi kusvika padyo naye. Moses akabva azova a spokesperson, but that was not God's intention. Mwari aida kuti every one of us tive maprisita tichisangana naMwari nguva dzose. Ndosaka Mwari akazoti kuna Moses, aiwa, iwewe chivaka tabernacle yekuti ndigare mukati meungano yaIsrael. Mwari ndokupa maspecifications etabernacle ikaiswa muungano yaIsrael. Tabernacle yairepresenta the presence of God. Hallelujah. Ndosaka ukaverenga Bible shoko raMwari, payakambobiwa areka yaJehovha payakabiwa, makaita mariro mutende raIsrael. Hallelujah. Chinotiratidza kuti presence yaMwari yanga iri paareka chi Israel yakakundwa, number 1. Number 2, makaniswa areka mutemberi yaDagoni. Dagoni akawa akaputsika 3 times at the presence of God. Ndoda kuti kudii mangwanani ano masikatano, kana uine presence yaMwari, pamwe pacho uchimhoresa munhu ane zviri kumunetsa, so zvinogona kungotiza. Vamwe vedu tungopanana mahagi nevanhu vari demon possessed chivasiya vakadaro. Tinotoita handshake nawo, tinototya nawo. Masitsi atinofanira kunge tichigara mumateksi mumabhazi akangogara muhidden, anofanira kunzwa kuti pano pandagara masamba asiyana. Vamwe tinogona kungotaura nendimi dzakasiyana siyana, but tisina presence yaMwari. Ndimi dzinokopereka ka. Ipapa kuti tange kutaura ndini unotanga kutaura kuti idzi dzinenge dzaningi, idzi kutaura na uyu dzinenge dzaningi. The real presence of God, if it is upon you, wherever you go, in whatever you do, it will manifest. Taneta nevanhu vari kumanifesta ivo instead of God's presence to manifest. Hallelujah. Vamwe vashumiri vakaita seni vasina presence. Do you know kuti munogona kushumirwa nemunhu asina presence yaMwari? Israel yakatungamirirwa nawo na Saul, King Saul. 40 days vaine maFilistine. So asisina uvepo waMwari. Goliath achisumuka achiti kune here murume angamire kurwa neni. Vese vadzimai vachiti varume vaenda kuhondo, but pari kunzi pane varume hapana ari kuwanika.
apa unenge wapreperwa mbuva yekuti ana baba ari kuenda kuhondo, but kuhondo ikoko kuri kunzi pane varume here namambo wese vaingotya so. Why? Nokuti presence yaMwari yange isisipo. Kana ukasasvinudzwa maziso unogona kugara pachechi isina kana presence yaMwari, ine presence yevanhu. Unoona munhu kana akunamatira anta zvokusandudzira munhu nomusoro so ruoko kuti adoni, aiwa ingotaura nyasha dzaMwari zvinoitika zvoitika, vanhu voziva kuti presence yaMwari iripo. Vamwe vanoita zvokukika negumbo so, anemiwo imbongwaraiwo musati apasa musandipusha. Uri kuti kudii? Handisi dhimoni, ndini Lucia, musandipusha. Simba raMwari ngarimboratidzwa. Patanga ndiri kuUganda, it was my first experience. First day pandaishumira, ndaiva nemumwe mufundisi ari kuBulawayo anonzi Pastor Ndonya, takakokwa tese. First day ndini ndakashumira, ndokubva ndadaidzira altar kuti vada kutendeuka uyai. 15 people came. Chibva ndandoda kuti muite munamato wokugamuchira Jesu. Pandikangotanga madhimoni ngatanga kumanifesta. Amongst the 15 people vakauya 4 vanga vari maMuslim, vanga varipo vakamanifesta. Hapana katurikwa ruoko, kungoteera munamato wokutendeuka. Vanhu vakasunungurwa, vakadzikinurwa. Ndo presence yaMwari yatinoda. Amen and amen. Kana ndikamira pano ndikashandisa izwi rachiyangwa kuparidza kuti kana ndisina presence yaMwari hapana zvinoitika. Kana ndikaparidza saTD Jackson, kana ndisina presence yaMwari pandiri hapana zvinoitika. Praise the name of the Lord. Ndoda kuti mumwe munhu agare muuvepo hwaMwari. Now kwataverengesa kuna Luke, kuri kunzi a certain man went down from Jerusalem to Jericho. Now Jerusalem, when Solomon erected the temple, Bible not wakaita munamato wokudedicate temple. Now what dedicate temple zvinonzi Mwari wakaita a manifest presence. Kereke ikazadzwa with the fire and smoke and wind. Munamato wakaitwa na Solomon ndokuti Mwari chigarai pano. Kana Israel ikaenda muutapwa ikangonamata ikatarira kuJerusalem, munamato yayo inofana kunzwika. Now Jerusalem signified a place of God's habitation. Yafanana na Eden. Mu Eden ndo maionekwa Mwari achifamba achitaura na Adam and Eve. Uvepo wa Mwari wakanga uri mu Garden of Eden, until our first parents went astray, vakatadzira Mwari, vakabuda mu uvepo wa Mwari. Paibirati a certain man, zareva kuti murume uyu achiri kutsvagwa because hapana kutaurwa zita. A certain man went out of the presence of God and went to Jericho. Ndoda kuti unzwisise kuti paunobuda mu presence yaMwari kune ma repercussions. Ndozvandatumwa naMwari kuzotaurira vaviri vatatu. Ukabuda mu presence yaMwari kune matsotsi, kune mhondi, kune makororo akamirira kubvambura mweya wako. Ndosaka 1 Peter chapter number 5 inoti, be vigilant, be watchful, for your adversary, the devil, is roaring around like a lion, seeking anyone to devour. Paunobuda mu presence ya Mwari,
wafanana nezebra yabuda muflock muhead. Chinoita kuti mazebra akurire mapredators awo ndekugara muhumwe chete. Muka dzose vakastada animal geography zinokunda zvinodya kana dziri pamwe chete. Ukangoona mhuka yabuda ichibva mune dzimwe inobva yava epri. Newewo ukabuda mupresence yaMwari kune zvakawanda zvinoitika kunze kwepresence yaMwari. Let me tell you this, people of God. There are spiritual transactions that are happening right now. As we are seated physically right now, kune zvakawanda zviri kuitika munharaunda dzemweya. Zvareva kuti, number one, if you move away from the presence of God physically, you become vulnerable. Number two, if you move away from the presence of God spiritually, you become vulnerable. Baba kwatidzo, munoziva here kuti vamwe vanhu vatinavo panapa mitumbi chete havapo. Tinogona kunge tinavo pachechi asi hatinaivo pano. Why? Because wabuda muJerusalem. Mind yako izvozvi iri kumba iri kuita 1+1. Ndichasvika ndobike, ndichasvika ndoita sei. Oro utofunga zvamangwana kubasa. Project ye, assignment ye, ndichaita sei. Your mind is wandering. Iri kuenda kuJericho. Now, kana kunze uko kuchiitwa ma spiritual transaction, it means one way or the other, you are going for a head-on collision. Nema demons. Now, munofunga kuti zviri kuitika pano panyika physical realm ndizo zvichete. No. Kune a spiritual realm iri real. The spiritual realm is real. Ini ndakambo interview avaroi. Kana vamwe vakamboita varoi vari pano vanondipupurira. Kosinoshamisa anti wakatendeuka wakabvako. Unonyatsoziva kuti kana tiri kuspiritual realm tinooperator sei. Spiritual realm exists. Iriko. Just as the physical realm exists, so is it in the spiritual realm. Saka ukatendera mweya wako kana ndangariro dzako kuita wonder about pane a head-on collision inoitwa, then you damage yourself spiritually. Paul anoti and bringing every thought captive to the obedience of God. Fungwa dzinotombotiza but unofanira kudzita capture. Kuti hakuna kauri kuenda tsoka. Teerera Mwari. Uda kuenda kupi? Tsoka pano. It's real. Unogona kutombobatwa nomiedzo. Ukutoti ukaona murume utoti muchiva iwe une murume wako. Ukaona zvadare ngoti iwe dzoka. Come back. Hakuna munhu simbi panapa. We are all humans. We are all prone to temptations. Even a pastor can be tempted. But it's good to say dzoka pano. Usaende kwa kuenda huko. Anzi nemwe mutauri. You cannot prevent birds from flying over your head, but you can prevent them from nesting on your head. Hamuna kundinzwa. Hakuna anodzisa kuti shiri dzazobhurukire mudenga. Kwete. Asi ukazoona njiva yakuita madendera ayo musoro, takutoti hai, nai mama, zvakuitika. Mukadzi wemunhu anotombopfimbwawo. But unofanira kuti ndakaroorwa, hamsi kuona. Tine murume wangu tikwanirei baba enda zvakanaka. Unofanira kuexercise authority as a child of God.
kuti imi munopenga imi ndamuchitaura zvakadaro makakwana here imi muri kunyatsotaura chokwadi uri kutotendera kuti njiva ivake matendere pauri. Ndangariro nepfungwa ngadzite bring into the presence of God. Haufanire kutendera kuenda kuJeriko. Bible rinoti akarohwa nematsotsi abuda muJerusalem, abuda mupresence yaMwari. Mupresence maMwari hamubudiwe. Mwari vandiudza kuti pane vaviri vatatu vari beaten and bruised, vakabuda mupresence yaMwari, vakasangana nezvo vakasangana nazvo, vakarohwa nematsotsi. Zvauri nhasi handizvo zvawaiva gore richitanga, but wakabuda mupresence yaMwari mune comfort and protection. David anoti kuna mapisarema 23, the Lord is my shepherd, I shall not want. Aitaura the abundant presence of God. Kana uina Mwari unotungamirirwa, kana uina Mwari unoprotectwa, kana uina Mwari you have got a spiritual GPS. Ma GPS enyamunoshandisa pamotikari anokutanga nhasi akatanga naMwari. Bvunza Bhaibheri rinokudza kuti pakaberekwa Jesu kune vafudzi vaive uko vakatungamirirwa neStar. That was an insignia of a GPS yaMwari. Vakatozorasika vapinda maHerodhi, ndopa vakalusa network yeGPS. Ipapa vamwe venyu makatanga gore zvakanaka, but pamukangopinda muna Herodhi Star yatiza. Wamurima hauchaona. Ipapo ana Herodhi vane system yekubikira vanhu chikafu nokupa vanhu pekurara. But thank God for these people. Vakabva vati kwete tine rwendo rwatiri kuenda. Kunyangwe musingazve madirection, regai tingobuda tione kuti tosvika sei. Pavakangoita that attitude, Star yakabva yadzoka. Bvunza mwana muparadzi akabuda mupresence yababa vake, akaenda kunoparadza pfuma, akatanga kudya nenguruve nekurara nenguruve. But Bible rinoti when he came back to his senses, akati ndakudzokera kuna baba. Kuna anofanira kudzokera kuna baba madekana ano, mangwanani ano, masikati ano. Kuna anofanira kudzokera kupresence yaMwari. Ndakamboshumira pano about the seat of refuge. Kuna Mwari akamirira iwewe neni kuti timhanyire kwaari. Bible rinoti the name of the Lord is a strong tower, the righteous runs into it and they are safe. Kune vanhu vari kutsvaga presence yevanhu haina zvainotipa. Ma connections haana kushata, networking haina kushata, but presence yaMwari matters most. Shaya vanokuisira ma-emoji paWhatsApp, shaya vanokuisira tumakikiki paWhatsApp, asi uchiziva hako kuti ndine musharukwa, ndina Mwari wangu andinaye, iye handitumire hagi yema-emoji. Kana Mwari akakuhagai amai, misodzi yenyetse inopera. Kana Mwari vakakuhagai isisi, shave riye rinokubatai usiku rinopera. Kana Mwari akakuhagai baba, nhamo dzenyu dzemari dzinopera. Kune vazhinji vari kuhagwa nevanyengeri. Makadi yamai, we love you. Tivhire apa. Uchingobva kusiwa mwanovhaira. Kune vanyengeri. Baba manira. Kune vanokufarirai yauta hove. Kune vanokufarirai. But vamwe vacho havasi genuine. Imo muchechi imomu mune vamwe vanoita inonzi backbiting. Tinokudai baba namai vedu, tinokudai. But mukati vanonga choti bvire apa, munoonererwa imi.
vanhu ngavasatenda muvanhu, ngavatende mupresence yaMwari. Mwari uyu akava newe, wawana zvose zvaunoshuwa. Ukafamba uri mupresence yaMwari, hakuna chinokuwana. David ati, he leadeth me beside the still waters. Oh my God. Kana wabuda mu presence ya Mwari, zvakanaka kuti udzokere mairi. Bible rati a certain man went down from Jerusalem to Jericho. Pana Mwari pakakwirira, pane wakaipa pakadzikira. Ndauya kuzochinja your life trajectory. It is high time to come back to God, to come back to his presence. Ukagara muuvepo wa Mwari unounzwa. You don't need people to tell you. Office yako so yaunoshandira, kana uri munhu ane presence ya Mwari, munhu achinoka achipinda anobatwa nepresence ya Mwari. So tanga ngobudisa musodzi asati akuti good morning hello, anokudza kuti there is a certain atmosphere yandisingagone kudescribe. Iwe unongochingonyemera kuti that's the presence of God. Musangojaira kupinda maofisi motanga kushanda. Chimbopinda. Praise God. Pinda mu office. Womboti Mwari garai muno. Garai muno. Garai muno. Kana ma secretary epabasa akauya achida kuita zvisizvo, vanosangana nepresence dzaMwari. Do you know kuti nyika ino yatiri yashata? Vakadzi vashoma na baba. Vakadzi vakawanda varume vashoma. Bible pane panotaura kuti tichangoenda pamurume wani kana tikaona senemu chete. Kune vamwe vari kutenda kumasowe vari pano pachechi panapa kuti dai ndapiwa mushonga kana muteuro kuti nditore baba ningi ndingoitawo hangu side chick. Ndiri kutaura zviri riwo. Ini kuDubai uko tinokansela vanhu namai. Vamwe vasiri kuchechi kwedu kuFM ukuZayoja Methodist. Amai vakasiya murume kuno, vauchiuya kubasa, bvunzai machitaura. Anokudza kuti inini ndine kamukomana kandiri kudanana nako, ndine zvakati zvandiri kudai, ndine zva. Mai vane mhuri kunoko, baba vane mhuri kunoko. Kana ukangobva mupresence dzaMwari nevafundisi watripartite, ukangoti tseukei mupresence dzaMwari, waenda. Pamunenge muchideclare kuti Mwari ngave pano, mumwe anenge achingodeclare kuti dai mufundisi vave vangu, dai sisa vave, zviri riu. Ukaona Eota vamira kana baba kacho vamira panapo unongochikuti yei Mwari makandipotsesa sei baba. Presence maMwari ngamugariwe. Stay in the presence of God. Ndati maofisi atinoshandira aya namatai musati magaramu. Kune vamunosiya vachititsvairai anosara achisa sauti chii marasha madota. Ini ndakadzidziswa nababa namai changu. Pose patinovagamuchira tikaenda kuhotera havasvika vachingogara, vanongosvika vapfugama votanga kudedicata hotera yavanogara kuna Mwari. Ndo yatsika yangu. Because hauzive kuti vanga vachigara imomo vaita nezvei. Even city rebus. Isu tichiri kushandisa public transport kunoku hatisati ane mota. Kana tichitopinda mubhasi totonamata. Because hauzive kuti anga akagara. Pane rimwe zuva ratakakwira, amene anga akabata mazitsvimbo, maka muchiri kumuremember, akagara pamberi pedu apa. Apa iwe unongouya uye nedzungu chingoti kalaba shakalaba ungogara zvako apa. Hausi kuziva kuti chii chanchakagara ipapo. Munoziva kuti kune inonzi impartation. Impartation haiitika kukingdom kwaMwari chete, kana kwaSatani inoitika. Kana ana Pauro vaireleasa mahandkerchief achinoporesa vanhu, chii chinokutadzwa kuti vamba kagara ng'anga utore zvainga inazvo.
iti Mwari. Moses anoti kana musingaende nesu hatisi kuzoenda nemi. We need your presence. Ipapa pama decisions amuri kuita with your carnal minds ndo akukostai upenyu wenyu. Chimboti Mwari proposal yaenda piwo ye business iyi. Is it worth to take? Kuno uya munhu achiti ndine business idea nemari ndoda kuti uite partner. Usangomanyira kuti welcome. Ita chimbondipa nguva ndimbotsvaka Mwari. Rimwe gore igore ripiwa. Takapiwa offer. Tanga tane 2 years tiri kuDubai. Takapiwa offer neimwe chechi isiri FM kuSwitzerland. Tichinawo ma-email mufoni madomo. Yanga yakati offer salary yakakura. Zvikanzi motikari, vana vechikoro, ma-medical insurance zvatanga tisina kuDubai. Ipapo zvinhu zvavo zvakaoma. Taidya rice risina kana domasi kana namai. But ndakatya kuti ndiudze mother kuti toita sei tosiyera kandotora. Mother vakati ngatinamate. We prayed for 1 week. Mwari mvatudza kuti no. Ndokubva tavaudza kuti aiwa furira henyu mberi kutsvaga vamwe isusu hatikwanise kuuya. But kwakazoti kwafamba 3 months zvinhu maomera zvakanaka zvakuita mumba manje. Tikabva tati asi hatira kuita mistake here pai. Zvakanaka kutanga kuconsulta Mwari. Mwari rwendo rwandakutora uru ruri worth here or not. Project andada musangotedzera vanhu. Kanza kuti ningaita mari nemining makutondotanga kuregister ka claim. Bvunza Mwari kuti uri wemining here. Vamwe venyu chaita kuti musabudirira muri kutedzera vanhu. Munhu anenge akaudzwa naMwari kuti iyi ndo direction yako, but wewe kana isiri direction yako siyana nayo. Kune vakawanda vari kudiaspora kwatiri. In as much as we want people kuuya muchechi vachibva kune nyika dzakawanda, tinozoudza munhu aona tashaya basa for 3 months 4 months. Mwari vakambokuti uuye here kuno. Vamwe tinotonamata tiri pamberi kuti Mwari vanofana kunge vari muno gawe munhu asiri muno ngavadzokere kumusha. Vanhu tinovada but vari panzvimbo here. Ukagara uri mupresence yaMwari, Mwari anokuudza kuti apa mhanya, apa nonoka, apa mira. Mwari anokuudza zvokutaura nezvekusataura kana uri mupresence dzavo. Kana uri mupresence yaMwari, Mwari anotokuudza a meal to prepare. Hatingofanira kungodya haphazardly. Kune zvimwe zvikafu zvamuchiri kudya zvausisafanire kudya. But Mwari akaramba achimbokutumira vanhu achikuudza kuti ya izvi chisiya. Iwe unoti ndotoda Mwari wacho mbuni achindiudza. Mwari ari kutaura muupenyu hwedu, but kune vamwe vari muignorance vasiri kuziva kuti Mwari ari kutaura. Masikati ano ndoda kuti munhu adzokere kuna Kristu. Mwari ari kuti udzokai kwandiri. Come to me, all who are heavy laden, and I will give you rest. Rest inowanikwa muupresence maMwari, muuvepo hwaMwari. Israel yakafambwa naye neshongwe yegore neshongwe yemoto. Ndo zvatiri kuda chete. Hatisi kuda zvakawanda. Moses afa, Mwari anoti chikuna Joshua, anoti be strong and be of good courage. Anzi, as I was, yes, as I was with Moses, so shall I be with you. Presence ndo yanga yakakosha. Sekuva kwanga kuina Mwari na Moses, neniwo Joshua kana Mwari aineni, nothing shall stand before me. Azvireve kuti kana uri mupresence yaMwari haupindo matambudziko. Unopinda asi unobuda. Bible rinoti wakarurama ana matambudziko mazhinji, asi Jehovha anomurwira kuti abude paari ose. Pamwe pacho Mwari haabvise moto, anoonekwa ari the fourth man.
pamwe pacho Mwari haabvise shumba, anouya ovhara miromo. Mimwe moto haisi kubhainda, dzimwe shumba hadzisi dzokubhainda. I bind this fire, I don't want this furnace. Pindamo uti naJesu ndinovimba. Hallelujah, hallelujah. naJesu ndinovimba. Hallelujah, hallelujah. naJesu ndinovimba. Hallelujah, hallelujah. naJesu ndinovimba. Kune mamwe matorongo asingaribhukwe, kune mamwe matorongo asingabhaindwe. Pauro anoti zvakandiwira zvakaita kuti ivhangeri yaMwari ienderere mberi. Regedza zvinokuwira zvikuwire. As long as you are in the presence of God, you are rest assured that your tomorrow shall be good. Bible rinoti, weeping may endure for a night, but joy cometh in the morning. Muimba akazotaura, because he lives, I can face tomorrow. Pane vari kuda kudzokera kupresence yaMwari here? Pane vari kuda kudzokera kupresence yaMwari here? Ndauya pano neshoko rokudzosa vaviri vatatu. Pastor, I am broken emotionally. Pastor, I am beaten and bruised. Kune maronda asingaoneke physically. Maronda winawo pamoyo. Ukuti kana wako kawanda. Glory to God. Unobuda musodzi uchichema so. Mwari dai mandiona. Mwari dai mandiona. Zvino Mwari vakuona nhasi. Mwari vakurangarira nhasi. Ndatumwa somuprofita waMwari kuti udzokere kuuvepo hwaMwari, udzokere kupresence yaMwari. Kune zvamakapiwa nevanhu kuti zvinokuwisa laki mumba, discard them. Vamwe mune mapfumo, vamwe mune machira, vamwe mune mazakwa amuinavo kudzimba, vamwe mune zvamakasungira muchiuno zvamuinazvo, vamwe mune nyora dzamakatemwa. But Mwari ari kuti uya kwandiri, dzoka kwandiri. Zvaiva zvokusaziva izvo, chidzoka kwandiri ndikugamuchire. Nezita raJesu Kristu. Murume haisirwe mupfuwira namai, mupfuwira ndiJesu, mupfuwira ndipresence yaMwari. Wadiwa mboedza Jesu, wadiwa mboedza presence yaMwari. Nezita raJesu Kristu weNazareta. Mwari andituma kudana vaviri vatatu kuti vadzokere kuuvepo hwake, kuti vadzokere kupresence yaMwari. Nezita raJesu Kristu weNazareta. Bible rinoti ari matiri mukuru kudarika ari munyika. You are a vessel of the presence of God. You are a carrier of the presence of God. Paunofamba pose, walk shoulders high, because you are not alone, but you command authority. Panari redere kudzokera kuna Mwari. Panari redere. Waendeswa kakawanda newakaipa. Ipapa vangu machinja machechi ino ya H7. Haisi nauye chechi nauye presence ya Mwari. Kana wawana Jesu ne presence yake, wawana zvinhu zvose. Nezita raJesu Kristu weNazareta. Pana mai vandauya kuzobvisa mama karowa nematsotsi. Bible rinoti hanzi, the man was beaten and left half dead. Thank God haana kufa, it was half dead. Ndiri kutaura newe because kana munhu ari pakoma, ndaibvunza mother nezuro ndikati she's a registered nurse, vanoziva nezvemumedical fraternity. Ndikati kana munhu ari pakoma zvinoitika, zvikanzi it depends with the magnitude of the coma. Kune vamwe vanonzwa nevamwe vasinganzwe. Bandiri kutenda kuti kana uya pano uri half dead asi unonzwa. Mwari ari kuti ndauya kuzokurapa.
Jesus is here to take you to the inn. Jesus is here to take you to his presence. Pane vanoda kuzuviwa nerudo rwaMwari kudzokera kupresence yake. Nezita raJesu ndiri kurayira hondo dzose dzangatswisa maronda pamoyo, mweya yose inotevera dzinza, mweya yose inongokuti iwe chete ndiwe unosaririra. Ndakamira pano semutumwa wekuAsia, ndinotaura kuzodza kwaMwari kunoparadza majoko ehuranda. Ndinotaura anointing yaMwari inoparadza mweya yose yesatanism. Ndinotaura kuzodza kwaMwari kunoparadza zvose zvinolimita upenyu hwako. Kana wamuna Jesu wane kuzodza kunokunda, kunoparadza majoko ehuranda. Anointing yaMwari zvainoita, pakavharwa pese panoita automatic opening. Dai Petro anga ari pano aitaura achiti muri kuparidza chaizvo mufundisi, because pandakazaririrwa ndichida kuurayiwa, pane kereke yaindinamatira, ndakazoona mutumwa uya akandirova, ndikafamba ndiri mupresence yaMwari, magedhi ematorongo aingovhurika. Kuna kuvhuririrwa madho iko zvinozvi, kuna kuvhuririrwa madho. Hausiriwo wega wakufamba, asi musharuku akufamba ari pedyo newe, musharuku akufamba ainewe. We serve a very big God who is always by our side. Iye kana ati hongu, hakuna unoti kwete. Kana azarura masuo, hakuna unovhara. Nezita raJesu madho ayo ngavhurwe. Nezita raJesu dzoserwa muuvepo waMwari, dzoserwa muuvepo waMwari. Yakatamalea tosha, yela bakatamalea tosha, ekalamantala bakatoloroto, abakatala bareata, shanta maledebea. Kune vakaabuswa nevanhu veukama vari pano, wakaabuswa physically, emotionally, but Mwari vari kuti ndauya kuzokurapa nhasi, ndoda kuti udzoke kuuvepo hwangu. God is going to change your story. God is going to change your story. Kana ukagamuchira uvepo hwaMwari, God becomes the game changer of your life. Your perspective is changed when you acknowledge the presence of God. Pane wandiri kutaura naye here masikati ano. Sumudza maoko ako pauri. Kana uine makumbo maviri sumuka. Toda kuti Mwari uyu azviratidze. The manifest presence of God. The manifest presence of God. Mwari takanzwa neuvepo hwenyu hwakawanda hweomnipresence. Takanzwa nezve indwelling presence yenyu muupenyu hwedu. Izvozvo tinoziziva, but nhasi uno tiri kungodawo manifest presence. Pana anofanira kuburukirwa naMwari agobatwa iko zvino. Kuchema kwako kwanzwikwa naMwari, kuchema kwako kwanzwikwa naShe. La yakabarahaya maha, ntamaretelere yakataya bahaya. Wakasimudza maoko ako, ndoda kuti uvhare maziso ako. Chikonzero nei chinamata takavhara maziso. You are trying to concentrate. You are trying to concentrate. Ruponeso nesununguro yako haibve kuna Pastor Chitauro, haibve kuna President Ndimai Chiangwa. Ruponeso rwako runobva kuna Kristu. Nezita raJesu, as you are closing your eyes and lifting your hands high, the Lord is touching you. The Lord is touching you. Nezita raJesu, nezita raJesu. Ona izakuita Mwari hapo. Rakabalahaya ndamahaya, sharabakatalabakabahaya. Nasi uno nezita raJesu, sunungurwa, sunungurwa,
sunungurwa. Mwari uya haasi wetheory chete. He is a practical God. Onai akutobata vanhu, onai vakutobatwa naShe. Makudzorerwa kuuvepo hwaMwari, makudzorerwa kupresence yaMwari. Nezita raJesu, nezita raJesu. Wakasimudza maoko ako. The Lord is visiting you. The Lord is touching you. Yamandea bahaya. Ye kalabakatalaba. Yele reboko shanta malaya. Ye rabakatalaba. Ye amara bahaya mahaya. Ye amanda makaladash. Ye abababa. Ye amama. In the name of Jesus. The manifest presence of God. Touch. Yeah. Shakalabaha. Yerebeketelebokopa. Yakatalabahaya. Lebronto mokomahaya. Likoposomoya. My sister with the black. Yes, come here. Shakabahaya. Lerebokondo mosotolahaya. Shalabakabahaya. Mwari vakurangarira, my sister. Mwari vakurangarira inhasi nezita raJesu. Pane transformation yakuitwa naMwari. Pane transformation yakuitwa naMwari. Makore mazhinji akadyiwa nemhashu ave kudzoserwa nezita raJesu. Ababayata. Yelabakayamantalaba. Shakalabadaba. Vari mutendere chipiri apo somudzai maoko apo. Pana akurangarirwa ipapa. Pana akurangarirwa. Yes Lord. Shakalabahaya. Rantemelereboka. Mwari fambai mutendero. Nezita raJesu. Shalabaka yabadabala. Yala makatalabahaya. Shabadabalahaya. Kalamantorobokoya. Nezita raJesu. The game changer is touching you. Oh, malabakatalabahaya. In Jesus' mighty name. Sumudzisa maoko ako. Ndakunamata kekupedzisira. You have been beaten and bruised. Ava vari kuchemawo ishungu dziri pamwe ngavauye kunoko. Pane zviri kutetwa naMwari mavari. Yela ramakaya batashera baha. Eleketereboko moshiyama. Yelereboko tolobosha. Manda marete alai. Kelereboko santa labaha. Wakuchidzokera ku presence yaMwari. Shakabalabata baha. Yabahaya. Kaya mantala bahaya. Reketeleboko shantala bahaya. Oloboko shaya baha. There's a sister in that second tent with them. Come here, my sister. Yes, come here. Yes, come here. Shalabaha. Kelebohand. Shaledeboko bahaya. Elebo, my brother with a white t-shirt inside, blue shirt outside. Come here. Shalabakaha. Trukuto zuma mumwe izvo. Trukuto zuma so. Pana ari kutorangarirwa naShe. Hanzi dai mufundisi vandiona ndakuona. My sister with the white. Yes, come here. Yes, yes, come. Raise up your hands as you are standing here. Shalereboko maha. Elarabakaya baha. Ipapa ndinongorayira presence yaMwari muone zvinoita Mwari. Ipapa pano paaritara. The manifest presence of God. Shalamaha. Ekatalabahaya.
Malidere bohosha. Chese chawakubata nemaoko ako chakuendeka. There's another realm that God is taking you. Mwari vari kubvisa every reproach. Kutarisirwa pasi kose kwakubviswa. You are a mighty man, a great man. Aha, kuchema kungave komadekanani. Asi mufaro unoya mangwanani. Nezita raJesu, Mwari vari kukurangarira izvezvizvi. Izvezvizvi nezita raJesu. Varanda vaMwari uyai munamatire vanhu ava vari pano pamberi apa. Servants of God, in the name of Jesus. I'm not seeing the sister that you are still there. Come. Yes, come. It is well, my brother, in Jesus' name. Servants of God, come, my sister, come. Lera taya bahaya shelere komaha. Lere boko yamaha. Gandina matine ava. Raise up your hands. Raise up your hands. Mwari pane zvaakuita kushandura. Muri yekwenya akushandurwa nekuda kwako. Muri yekwenya akushandurwa nekuda kwenyu. Nezita raJesu. Presence ya Mwari ngaidzokezve. Dzoswa ku presence ya Mwari. Nezita raJesu. Nezita raJesu. Iko zvino. Mwari ngavakurangarirezve. Mwari ngavakurangarirezve. Zadzwa nesimba raMwari. Ngari kuzadze iko zvino nezita raJesu. It is well. Shadabaha. Ela kabarahante. Shandamalabahai. Ereketelebokaha. Usatendera kubva mupresence ya Mwari. Jesu mwanakomana waMwari ari pamuchinjikwa. Mwari vamufuratira. Anotochema anoti Eloi Eloi laba sabakatani. Mwari wangu mandisirei. Inyu kuti kubva mupresence ya Mwari hakuna kunaka. Why can't you stay in the presence of God? Every day of your life, may you stay in the presence of God. May you stay in the presence of God. Gara muvepo wa Mwari. Gara muvepo wa Mwari. Cherechedza mararamiro ako. Uone kana uchiri mu presence ya Mwari. Ukaona worasika, come back to the presence of God. Pakatorwa areka ya Mwari. Zinonzi murora wa Eli akanga akazvitakura. Paakangonzwa kuti varume vafa hapana chakaitika. But paakangonzwa kuti areka yaimirira presence ya Mwari yakapchwa, akabva atoita labor pains. Akazvara mwana akamuti Ichabod. The presence of God has departed. Ndikurayira mweya wose wakakubvisa mu presence ya Mwari. Ukuregedze nezita raJesu. Iko zvino nezita raJesu. Kana vaina ana baba vese, madzimai chimboisa maoko pasi. Vana baba vese sumudzai maoko. Muri maprisita emudzimba. Ini ndinombozvitadza asi zvinofana kugara zvichitwa. Kumboturika maoko muri yako yese. Ndiwe muprisita unodetermina uvepo hwaMwari mumba. Chimboti kune vana ndapinda muhofisi yomuprisita, handisisiri dedi. Chimboti kuna mama handisisiri sweetheart, ndamuprisita. Wamboleya mahands pamusoro pevana vako, pamusoro pemudzimai wako. Nezita raJesu ndiri kutaura kuzodza pamusoro pana baba vose. Izvezvi nezita raJesu. Muchazongoudza baba president kuti nezuro kumba kwakaitika testimony. Pandainamatira mukadzi kune vana, Mwari vakandiratidza zvakati. Musangomirira kumhanya kuvafundisi. Ndimi vafundisi vari mudzimba imomo. Nezita raJesu. Ngoti chese chauya amai vati ndagwara mhanya kwamufundisi. Kune vamwe vafundisi vamatsotsi uchatorerwa nemukadzi. Iva a priest of your house.
nezita raJesu. Vana baba ngavazodzwe, ngavazodzwe, ngavazodzwe. Kuzodza. Ngatimbonzwai guhu muWestgate, muMarlborough, muGreencroft, wherever that you are coming from. Kuti kwaitika munana baba ningi vaita zvinoshamisa, Mwari avashandisa. Ngatimbonzwai ma-testimonies. Lekabarabata ekalaha ekatalabaha. Pane varume vari kusumudzwa, mare dziri kuzodzwa izvezvizvi, mare dziri kusumudzwa naMwari. Shela bahaya kataledeyaba entereboko soto labahaya yelereboshia mahante. In Jesus' mighty name. As I, Sister Vanelo, come here. Yeah, we are panapa. Sanda sira ngwa kuna baba manira. Praise and worship. Just give us a song. Come here, my sister. Aninga tsike panapa nisina kukuna matira. Raise up your hands. Shalabaha. Kalabadaya baha. Raise up your hands. Zisiri za Mwari ngazibviswe mauri. Zisiri za Mwari iko zino nezita raJesu. Iko zino nezita raJesu. Zviri kunonodza zvinhu muupenyu hwako, ndazvitorera simba iko zvino. Ndazvitorera simba iko zvino. In Jesus' mighty name. Zichida uripo unoziva kuti mararamiro ako anga akure naMwari. Zvinombowanikwa. David chaiye Bible rinoti he was a man after God's heart. But kune dzimwe nguva dzaimbobva. But chinhu chaifadza Mwari ndechekuti David was so repentful. Aitendeuka. Bible rinoti tinotendeuka every day. Kana uripo wakadaro wanga wabva mupresence yaMwari kuti ndoda kugadzira ukama hwangu zvekare naShe, ndoda kugamuchira upenyu hwaKristu ndimupe hwangu, just raise up your hand. Kana uripo uruda kudzokera kuna Kristu zvekare, I can see a hand there. I can see another hand. Pane mumwe here? Raise up your hand. Those who are raising up your hands, just do me a favor, just walk in front so that the servants of God will pray for you. Just walk, come here, come here, come here, as we clap hands for them. Taitombwa vao ikoko tikatendeuka. Ndinogara ndichitaurira vanhu kuti amai vangu akanditarisa vanoona a miracle. Ndinogara ndichitaura ndichiti ndakatomboitawo hunubu usingaite. Amai vangu akataura mashoko ekuti dai mwana aidzorerwa mudumbu ndaikudzorera. Zvinhu zvisiri practical but mupfungwa vakatondidzorera. Hazvizoitika hazvo but mupfungwa vakandidzorera because nemararamiro andaita. Asi Mwari vakandizvuva nerudo. Mwari vakandizvuva nerudo. Kereke yatinotungamirira namai chitauro ku UAE tine 13 different nationalities. Zvareva kuti kwatisati tasvika takatokusvika because of my representatives ari muchechi. Izvezvi uri kuzvitarisira pasi. Kana uchida kugamuchira upenyu hwaKristu hutsva, come here. Zvichida Mwari ane kwaakakuchengetera kuti uzonoita mushumiri weikoko. Iro zuva ranhasi, just come forward. Just come forward. Come here. Yes, I can see my sister coming.
I can see my sister coming. Yes, let's keep on clapping for them. Ndirikunzwa kuti pane asareni. Kana uripo ndo mukana wacho. Isusu hatiwanike pano nguva zhinji. Titori vapfuuri, tiri vaenzi. But pane tumwe tunyasha twatinato. Tokuti izvozvuka paupenyu hwako kuna Kristu. Mangwana rinotengera to another testimony. Praise the name of the Lord. Izvezvi kutendeuka kwako kuzarura masuo ebreakthrough yako. Pauri kungoti Kristu pindai mandiri, uri kungoti ndakudawo presence yenyu handichadai vanhu. Come here if you are still there. Come here, come here, come here, come here. Come here. Wonderful, wonderful, wonderful. Wonderful, wonderful. Ndichasira nguva ino kune varanda vaMwari vazokuitisai sinner's prayer, and all the rest of the servants of God will lay hands upon you. Zvandoda kuti muite kana matendeuka manamatirwa. Ndoda kuti muti mumake mukalenda menyu nhasi kuti Mwari ndo zuva roku, this is your new birthday. Ndo zuva rokuzvarwa kwako kutsva iro riri. Kana riri ronofanira kucelebrate. Nhasi ndiani zviya? 29. Riya rakabuda mudumbu mamai vako nogona kumborikanda uko. Iri ndo raunofanira kucelebrate, kuzvitengera keki. Kana usina keki enda unozvispoila nebhega kana nepai. Oti nhasi vanhu vachiti kuti chiko chiri kuitika. Kana kuisa mabhaluni mumba mako riweko. Chii? Oti birthday rangu. Ripi zvakare? Handiti uro muna June. Oti aiwa. Randakabarwa pacha. Nezita raJesu. I will leave this time to the servants of God. Tingofarira muranda waMwari vachitora nzvimbo yavo, vatore nzvimbo yavo. Tibatsirane varanda vaMwari, tiuye timire kuno. Toda kuti tibatsirane hamadzi, tisvike patinovasumba kuna Mwari. Sumudzai maoko enyu as a sign of international surrender. You are surrendering your life to God, kwete kumunhu, kwete kuchechi, asi kuna Mwari wemasimba ose. Imi tokubatsirai kuita munamato uyu wekutanga, muchidanidzirisa, muchitaura zvichibva pamwoyo yenyu. Mwari werugare vanokuitirai zvakanaka, vanokunzwai. Sinzinyai maziso enyu zvachitaurwa namufundisi kuti mugone kuconcentrata, mudanidzira muchiteedzera manzwa andiri kutaura aya. Ishe Jesu, ndanzwa shoko renyu, ndauya kwamuri, mundigamuchire, ndivi mwana wenyu. Ndinobvuma ndanga ndiri mutadzi, ndishambidzei zvivi zvangu zvose neropa raJesu. Mweya yose yandakanamata munguva yekusaziva ndinoiramba, handichaidi. Ndoda imi Mwari, Ishe Jesu, pindai mwoyo mangu. Mweya mutsvene undichengete. Nyorai zita rangu mubhuku reupenyu. Kubva nhasi nditeverei imi moga, muzita raJesu. Amen. Tinotenda. Muchaturikwa maoko, makasumudza maoko, mungoropafadzwa nevaranda vaMwari. Just briefly, sumudzai maoko enyu just briefly. Pinda, pinda, nzvimbo ichiri, oh pinda, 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 nzvimbo, oh pinda, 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 nzvimbo,
vanenge vapedza kunamatirwa. Toda kuti muende pane hanzvadzi vakasumudza bepa avo, vapei zita renyu chairo ezita PS pa-identity yenyu, movapa ID, your phone number nepamunogara chaipo. Toda kuti tikurerei baba chiangwa namai vakurerei muna Mwari. Hatiite baby dumping kuti tinongokupai Jesu tokusiyai, asi tinoda kuramba tichiti pamunenge musiri pano tichikutsvagai tichinamata nemi, Mwari vachitiitira zvakanaka. Vadikani toda kuti tiitire muranda waMwari baba namai chitauro zvakanaka masikati ano. Ndaiti Dr. Hove ndaifunga kuti guta reUT0 ndo mharidzo yavo yandachengeta, but inenge yadarika futi, city of refuge. But today amai ndofunga ndi baby boy auya nenyasha idzi. Ngatifarire varanda vaMwari. Ndokumbira kuti tipe chipo cherudo, mumwe nemumwe ngaape chipo cherudo kumuranda waMwari. Handitika takadzidziswa zvakanaka pano, hatitauri zvakawanda kana vaenzi varipo, takadzidziswa zvakanaka. Ndoda kuti mabaskets achifamba muchiropafadza varanda vaMwari, hosideko ichiuya kuno mberi. Ndiri kuitira kuti kupisa tisarambe tiri mutende. Hosideko anouya ngaauye, mabaskets ngaafambe pakati pedu, zvitiitire zvakanaka. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hanzi ignorance. Hanzi chizvi. Yes, hanzi ignorance inokosta. Uyezve hanzi we should stay in the presence of God. Saka ndamirira pano kutenda baba namai chitauro. Matidzidzisa, matitsura, you have conscientized us. Saka toda kukutendai takamira mutsoka dzababa namai chiangwa. Tine chipo chedu ichi gamuchirai kutendwa. Thank you. Tingaombera maoko tifarire kavaranda vaMwari nai veduwe. Media matora handiti? Matora kau. Aha. Uku hakuna kuinda mabaskets kaukwese uku. Mabaskets, maashes, nhasi vaita sei? Uku hakuna kufamba mabaskets uku. Hakuna kufamba mabaskets uku kunogara mapastors senior citizens edu leaders uku ngakufambe. Kubheki uko tafamba ka? Fambai. All right. Igaiti mboimbirwa tichitora offering. Daughter, you can go. This is dedication to the new boy. I have a very big God. You can sing it well. That is dedication. I have a very big God. A very big God. It's always by my side. A very big God. I have a very big God. A very big God. Oh, He's always by my side. A very big God. I have a very
Hallelujah. Pana anotenda kuti tine a very big God here. Asingavhundutsirwe kana neikonomi yenyika. Havhundutsirwi kana nesnow iri kunaya kuSouth Africa. He is above situations dzepanyika. Tikotamise uso nda kukumbira pasagwatidzo vanamate tiwane nyasha tigofamba nerugare. Tiwane nyasha dzekubuda muno tifambe nerugare. Tinokutendai Mwari neomnipresence pakati pedu. Tinokutendai nokuti munogara munesu uye munonzwa kutaura kwedu nguva dzose. Baba wedu panguva ino chiso chenyu chirambe chichipenyeswa mukati mevana venyu. Tinoti nyasha dzaishe wedu Jesu Kristu, rudo rwaMwari Baba nokuwadzana kwemweya mutsvene zvigare nesu kubva zvino kusvika nokusingaperi muzita raJesu. Amen. Tinotenda. Ndikuona sumudzai ningi. Aha. Tinongobatsira avo iclass iri kugraduate gore ripi? This year or next year? This year. Vakaita class ministry vai. Kana uine $1 rako unongobatsirwawo zvotiitira zvakanaka. Mwari verugare vatiitire zvakanaka tingomhorosana tifarirane. Wish someone well. Thank you so much.